Hi guys, hello guys, hi guys. Hello guys, hi guys. Muri say guys, how are you guys? Yaitibiki. Makamita zvemu kitchen nai. Yaitibiki. Yes, Audrey, Naita Mutenda, how are you? Muri say guys. Muri say go guys, how are you? Muri say go guys, muri say. Ah guys, we must sit in the one up to Murubira. Murupisa. That if you get away, look diaries, pane everything that happens, there's a lesson to learn. Pane everything that happens. Anything to listen to learn to not shit out what she did out to end. And it must sit in Murubira, guys, and one year between two best friends, the day ones. And the day ones to critica Mashamari at no time. Actually, ndakambotaura panapa ndakambotaura panapa papa ndakambotaura panapa guys mukanditi tine mafriends ndikati guys pano pasi chinhu chinonzi friend chisiye hakuna chinhu chinonzi friend guys ndakakuudzai several times ndikati guys the moment you have a fallout chete hamugone kuenda muri peaceful hazviite kuti muparadzane mese makugonyarara munotaka kuburitsirana no matter how the friendship was, no matter years that you have been friends, at last munopesana makungokuduburana muchingokuduburana until you know you snap sometimes and more you know you snap because and this year including one of my admins that I want to my friends one of my admins that I didn't my friends that I'm kudhara tinawo isina friends edu atire gani tatoine makore ndikati inenge iri nguva chete one day akuna chinovata pasi chamunoita mese muri murima it will come out no matter what. One day is one day zvinobuda chete ndakambokudzai guys anditika now it's happening mazviona guys akuna chinhu chinonzi friend inini hangu chinondishamisa chikuru chekudai so why do we need friends in this time and era as it is like these days? Why do we need friends? My friends yangu esilusi my friends tinomadini guys mazano kune internet kune Facebook yakauya aumbo zuva rinovira usingatomboona kuti wavira sei wakangobata pafoni yako but who is telling the truth? Who will get the same anmona zuva rinosvika pakuvira guys ukatoedza uri pafoni wakabata foni yako. Your phone can be your friend uchitaura zvaunoda zvisina chinokubackfire mangwana wakabata foni yako. If you look at my friends, you shall never know guys. Amen. Maybe it's Sakasara, guys. Maybe it's looking backwards. I don't know. The end of market, guys, in Kawana rape. We are going to sample before. The end of the market is so we go in to no, that's not a West Linear size. The one up in so I bought it here. I didn't put some in so guys, ndida kubvunza nyaya dzevanhu 2 hours dziri 2 idzi madzinzwa guys nyaya dzevanhu 2 hours. You have heard the story andimaona dzese muzati guys ndasonzwa dzese handina chekutaura. I don't know what to say handizinda muponzwawo pfungwa dzenyu kuti semadiaries mamwe epanapa madzidzei handitika guys imagine kuti murume wako chaichaiyo murume wako anokubetray imimi paanonyenga magirlfriends girlfriends inotanga kuziva nezvako zvese inotoziva paunovata inotoziva zvaunoita mubedroom inoziva zvese ichiudzwa nemurume wako. Your husband anofange ari friend yako can betray you guys. Your husband chaichaiyo anokwanisa kuita zvinhu inogara yakadaro handi kuhama dzake kwaanokupedza ndiye handimaona achitaura nehama dzake ndiye anotendesa information kwokuzoti munhu anosangana naye munhu anosangana naye you are not public, sir, so we don't know. You are not on public platform. And then maybe probably said it's only a matter of time. Wow.
kamudi kutaura chokwadi ndo problem yatinoita panokonana inini nokuti unongosipa public sometimes munoita mafriends nyaya dzakadai dzinoitika kuseri uko hanimaona but hatizouyi kuvanhu because hausi papublic kana dzinotoitika kuseri komotonesana motobvuzana makuwa motoita chiguru motodini but hakuzouyi muchitaura kufacebook because zvinyaya dzamune mangoitana kuseri hamusi vanhu vefacebook ndochokwadi kiri hamusi vanhu vefacebook kana zvisati zvaita kune malong lasting friends enyika ione day rauchodza nyaya dzako dzichinzi dzakabuda naningi uzotaka kubvunza kuti nyaya idzi madzinzwepi dzakabuda naningi uzotaka naningi. It's only a matter of time. Vimbai, I love you so much my sister, but on this one trust me, I don't know my sister, it's only a matter of time before wazondininga kuseruko kuti sisi makambotaura kana kuti izvo zvinongosati wanzwa chete munoziva kune chinhu chinonzi natural godo, kune chinhu chinonzi natural godo guys. If you are doing something unogona kuita chinhu chiri nemwoyo wako wese chiri kuita mumwe munhu andiri kuti bhuru wangu but chinhu chinonzi godo chirimo kame kapesentage kegodo kari natural kari mumunhu. So kuna ani nani kekuti munhu yewanongochiti munhu wangu akakaita sekuti aita something so unozoka kagodoka. So let's be honest guys, unozoka kugodoka nenge karimo. So handitika avasi guys nyaya dzemafriends hanzi is a neutral makasinidze muchafona animona ndo chokwadi chiripo munenge musati manzwa zvinhu zvinenge zvichitaurika kunze koplasi kana usipa public figure nyaya dzinoitika every day. Inini I say this because kazhinji kachona vanhu vanouya kuseruko sisi meni neshamwari yangu shamwari yedu vakati takura tese kubva tiri vana vadiki vanoona. Saka nhasi zozodini ndasingatombozivi makore ese tichidai zvazobuda ndo zvazviri amunoti zvinofamba sei ndo zvazviri hanimazviona ndo zvazviri but inako I'm not saying don't have friends no asi handizi kuti pangaitwa sei panyaya dzemafriends idzi hamene kuti pangaitwa sei panyaya dzema right. Nyaya yamasititi guys maiona mai machira vadavirawo guys nyimo mutakura wenyimo nobikwa sei guys nangoisa nyimo mumvura dzirimo mumvura imomo nyimo idzo dzinguri dzakwata. Saka kune vaya vanozodziva kuti dzibatane kuita kunge kasadza dzinoitwa sei ndinofanwa kudzimuona here nyimo ndinodzimuona here ndoita sei right antimazviona guys. Saka handizivi mai machira vadairawo handitika kiti ikabva yadairawo antimazviona ndo zvikuitika iback and forth with friends. Kuri kubuda nyaya dzakawanda kunotonzwa kune nyaya dzananhingikiri dzana Jerry uyu hamunoti wakaindepi kana kuti uriko kana kuti mupenyu kana kuti wakafa kana kuti wakatiza kana kuti wakadini guys hatozivi todotohwa kuti Jerry yakaita sei noti pamwe family yepa Jerry inenge chidawo closure guys anoona kana kuri kuti Jerry yakadisappear kana kuti akafa kana kuti akaita sei guys zvinhu zvikatsikwatsikwa family iyi hanzi mozodzima dzaibva kokuti dziko batane kudai ndodzita sei ndona umwe achita zvekuti dzibatane dzaibva idzinguri dzakwata but ndinofanwa kuita sekuti dzibatane plus ndinoisa salt pastage ipi hanzi emunai good handise salt. Saka kune family yepana Jerry guys ndinotoda ndadiko kuisa phone apa nokuti musaramba ndingotendoka family dzekwana Jerry guys dzinenge dzichitodawo nhingikiri dzinenge dzichitodawo closure family dzana Jerry kuti zvakafamba sei chitakaitika munhu akaindepi noti it's not easy guys togara tsvaga vanhu esilulu togara tsvaga vanhu pana pati kune vanhu vakarasika munhu family tsvaga hama dzavo ndo basa ratoita pana padiaries. Saka we want justice for Jerry. Hama dzitizive kuti hama dzake dzaJerry dzizive kuti munhu ari kupi hanimaona mina ndianisa soti tizive kuti Jerry yakaenda kupi what happened kuna Jerry uyu zvakafamba sei Jerry wakaindepi handimaona because it seems as if there is a lot. Ndosaka ndakudza kuti panaitika ma friends guys pane a lot of things that you share munenge muchidzana kuti kuchange muri kuita blood covenant chaiye kuti chiro chikada sei hazvibudi asi pane kaubitterness kanoitika namuchinge maparadzana pane kaubitterness kanoitika namuchinge maparadzana chete zvinhu zvinotobuda hanimaona zvinotobuda chete chino mukada kunyepedzera mukada kudii zvinotobuda zvinhu izvi handimaona kwabuda nyaya dzana Jerry. Saka what happened to this Jerry uyu Jerry akaenda kupi because mai machira muna kupesa nyaya imi muchitotaura kuti Jerry uyu ari kupi tizive itai kuti mute kuti hama dzaJerry dzizive pane hama yavo kana akatiza vanhu vazive kuti Jerry wakatiza kana ari kupi vanhu voziva kuti Jerry uyu ari kupi because hama dzinenge zvichitsvagawo closure guys hama dzinototsvagawo closure hanimona hama dzinototsvagawo closure kuti Jerry saka kune
vekwadzamara vaya nanhasi vari kutsvaga itai dzamara guys. It's not easy kurasigwa nehama. Saka hama dzaJerry handisika atitozivi Jerry ndewepi ndewokupi. Handimaona takuwa kuti kuna Jerry, what happened to Jerry, udza vangu kuti what happened to Jerry. Saka ini ndopanyanya kutonyanya kubatirira ipapo pakuti Jerry what happened. Pamwe ndibaba vemwe mwana vemwe vana, pamwe is somebody's father. Vane vana mukadzi ari kungodzembereka kutsvaka. Takaita makezi akawanda pano padiaries evanhu vakadzisapia. Madiaries epano muchiri kuziva kune mukadzi uya guys wokuuya pana pachi murume wake angachidriver truck andika akangoenda kubasa nanhasi dza 15 years nanhasi truck ikangosiyiwa parakangwariri iye nanhasi vakafamba kunongonzi mupenyu but kuti kupi atsvagwa ashaikwa 15 years hapana panonzi akafana hazikangu kuti ari kupi. Saka Jerry uripi mai Machira please information yenyu kaburisai information. Kana pane vanhu vemutemo vakanditarira nhaipoitwa sei kuti Jerry aburiswe pachena tizoti what happened to Jerry, because information munayo vasikana, information munayo handimona information munayo vasikana mai Machira burisai Jerry hama dzake dziwane closure, vana vake kana ane vana vawane closure, because I would like to believe kuti munhu anetoriwo nevana, because kana kwaive nemadhire kuti aitamba muchisekucha nakitina naMachira ichi kureva kuti munhu anotoriwo nevana. Handimona. Saka Jerry ari kupi? Where is Jerry guys? As much as tikataura zvakawanda kana kuti izvo zvokugwa kwenyuko munongogwa vafupa ubhuru hwenyu chidina nenu, but what happened to Jerry? Because mangoitaura half nyaya iyi mukatoidarika mukajamba chii chiri kuitika. Jerry akaenda kupi? Avana ngoda zvokudarika ndarika chingo yemunhu muchatogwa masinje tatongofamba mberi kutanga chipei motogwa masinje munhu saka mutendera kuti media takutsvaka kuti makaite timashaikwa ini right. So atizivi kuti Jerry mupenyu, saka tiri kutoti tiri kuda nhingirikiri information yese ibude pachena. Handimona Jerry wacho ari kupi, akafa here, mupenyu here, kana ari mupenyu ari kupi, because sei kwanzi what happened to Jerry, what really happened to Jerry, aripi Jerry, ari kupi Jerry, kana ari mupenyu antika ari kwaari. Saka chii chinganzi what happened to Jerry guys? Ima musi curious sokuda kuziva kuti Jerry what happened. Hanzi pamwe Jerry akapiwa AIDS, asi zvinhu zvingashamisa jini kuti Jerry apiwa chirwere. Handisi kana vachingohura vanhu vese vachingohura zvingashamisa here? Kana uchihura what do you expect? Handinoto expecta chirwere here vasikana. Saka zvingashamisa kunzi Jerry wapiwa chirwere. Pane zvakaitika pana Jerry guys, pane zvakaitika pana Jerry. Facebook takataka tumwashanyira neFacebook mwachafa. What happened kuna Jerry ndonyaya yatinayo pano. Ndoda kuvhura malaini adminisai number vanhu vavhure vanhu vafone fonai apa. Can you please call in mutaure? We are here to talk about even imini diaries. Let it be a lesson. Ndokana nchikudza nyaya dzishamari munonditsanaro vimba yapo pakunditsanaro mucomment section. Francisina shamari don't put it up. Right, amen. Isai fonai guys. Mutudzo tidzokere panyaya yaJerry ndo yatoda kutonyatsofamba nayo panyaya yaJerry. Zvakare kune rimwe garinya zvakare ratiri kuda kutsvaga panapa. Handika rakasiyari tamadana kuZimbabwe kurikatiza. Handika ndabatwa nehama dzaro mufunge akasiyana vamwana kuvhuna makumbo emwana. Mwana akavhunika makumbo, mwana akavhunika spinal cord, andisichairova mwana nei, mwana akavhunika akatiza. Handimona akatiza akaya kuno kuSA. Saka mwana ari pachi, mwana ari izvo zviraitwa kunonzi mwana uyu atori muICU, hama dziri kutsvaga mai. Saka toda kuti tisipinde panyaya yemukadzi ushu, asi panguva ino toda kumbonzwawo kuti Jerry kupi justice for Jerry guys. Justice for Jerry. Tikuda kuti Jerry uyu abudikitinzwa kuti nyaya Jerry yakafamba sei, because it seems as if zvinhu zvaJerry izvi zvacho maita Mose guys. Mose you are toxic, Mose you are evil. What happened kuna Jerry? Jerry akaita sei? Tinzwa nyaya dzaJerry. Fonai guys, isai number madmini ngavese number. We want to know kuti what happened kuna Jerry. Dzimwe sei dzimahumba pana Jerry apa pamunhu ari missing apa. Ndopo toda kunyatsoziva kuti what happened to Jerry. Tatuita naye zvimuna tatuita nimo fonai guys number yaitwa fonai tinzwe fonai tinzwe guys. Fonai mutaure zvamuri kuda mutiudzowo zviri kuitika machititumeso
Anditika fona itinzwe right uyai zvaunofunga pana kutukana guys pana paplatform atidana kutukana amutukane vanhu pano muzotukanirana kumaplatform kumwe kana mustreet panapa pamunhu anouya achitaura zvaanoda akasununguka anditika akapombonoka achitaura zvaanoda kana muda kuzotukana munotukana mastreet hamurambidzwe but paplatform ino ngatirespektanei hatipo pakutukana tuke vanhu isusu bana toda kuti vanhu vataure chii zvavanoda anditika right fona itinzwe vanoda kufona fona itinzwe uye ngatiuya kuedha ramba kukwira fona itinzwe kuti what happened kuna Jerry and chinhu muchionawo zvamuri kuona mumastreet umu two friends now there's a fallout between two friends and the secrets are coming out including Zana Jerry uyu andimuona andimuona chinzwe kuti what really transpired and uyowo pachezva kwenyaya yesei uri kuionawo sei hanzi now atingatari missing tinongoti ari yes ndosaka ndiri kuti what happened to Jerry tatenda because we can't say ari missing hatina full information we just want to know hi pana Jerry hello dia pakutsvaga Jerry kona hello yes muri sei kona hello hello hanzi ketano bobata.com ketano bobata.com because anopiwa mumafriends imomo anzidza kuti bata neyo vachitana makuwa keti amazo.com ketano musati chokera anokutaurira ise fana achiseka andika kuti ndaudzwa naningi imi motofunga kuti fana ketiwa information from ipapo pachiseku chemafriends pauseku hwavo seku yana ketana nana ketani iyo iyi nana jino ndokwaibuda information inda kuna keti makuwa information yaibuda pacha apana takadziga information yekwarara kaiwana kupi andisi yabuda nemunhu ari mukati handi zvinhu zvinoita vari 2-3 saka ndopanobuda information ipapo togaimbotraya kueda vari kufona ndizvo chichikuitika ini mukati bhaza ndokufonera ibheki hello hi dear how are you I'm fine how are you watoteki panyaya dzikuitika dzipedzi mastreets tanga ndatangatura panyaya Jerry I think pakutamba kwakaita maititi namaketeni I think maititi ane zvakataura pamusoro paJerry so right now havana vanotya kuti vataure chinhu ndofunga chavakataura kuna mai maketeni nekuti mai maketeni akasike kutanga achitaura nyaya yekuti wakauraya munhu so I think nyaya mukamboifambira tudangoti chokwadi chibude kana maititi vasina kuuraya havo it's fine tudangoti ipere because zvinorwadza kuti munhu oramba uchingonzi wakauraya munhu yeti usina so panyaya dzekurwa kwavari kuita idzi azvongoratidza kuti vanga vachirumana vachicherana vari tu ndo zvandingangotaure zvangu thanks thank you very much Cora thank you information yaingobuda pachiseku pavo ndo paingobuda information hapana kumboti yaibuda kupi pache zvavo ndivo vaichocreatira namagosti wenisa kuna nhikikiri kuna anzani kuna chikokiani ndivo vaichocreatira magosti avo wenisa kuna chikokiani anomaona kana kuti totenda nyika yakadaro ngodzisa ndifumure nokuti it happens a lot guys mumainbox medu kutaura chokwadi mumainbox edu admin yangu inozviziva mumainbox medu mune information yekuti unyatsoziva kuti iyi yabuda nemunhu ari mukati tinopiwa idzi nyaya idzi kuseri unotoziva information iri inoziva kuti iri ghost re-one of the people mukati zvakafanana nenyaya yandakakubitsirai nezuro guys antika nyaya yevidhio revakadzi vekuita sex tape and what not hanzi ndine information yese ndinoziva kuti akapfeka masiki yanhingi anonzi ningi uyu ndinhingi uyu akanga akarogwa akarambwa pakati akazodai information ndakatopiwa yese ndinayo munhu wemukati akandipa obvious munhu wemukati uyu anga akarorwa pakati akanga achigeza bland uyu anonzi letwini anodaidai muridzi wegame akabva kwamutare musi wakati zvese ndinazvo zvese I've got them ndimaona munhu information inobuda nemunhu ari mukati nedheti rakaitwa zvinhu izvi nemari dzavakapiwa musi uyu ndinazvo zvinotobuda nemunhu ari mukati hazvobudi nemunhu anenge ari kunze anomaona zvinobuda nemunhu ari mukati museku imomo ndiye munhu anobudisa information ndozviziva kumainbox kwedu right kaimbotra kufonera uyu anga achifona hallo dia hello Hello, Mary. yes muri sei taurai tinzwe Ai,
maonera angu zvangu panyaya yajerika iyo mai makete namai titi vakawirirana kubva kare kana mukanyatsoteerera history yavo so kureva kuti vane ruzivo kuti chii chiri kuitika but ndaona kuti pachaita ruchemo apo sokutaura kwavo ruchemo rukuru chairo chairo kana nyaya dzikafumurika idzi ngavataure nyaya dzavo dzakanaka vatiburitsire nyaya tizive kuti chii chiri kuitika ndochokwadi. Right, thank you very much. Kola ngatimbozwa vari pafoni. Hello Kola vari pafoni. Okay. Musha muri sei Kola? Tiri right. Secondary ndinongo contribute a little bit. I think apa panyaya yemunhu ari kunzi akaurayana mafriends ava amai makete nevane zvavanoziva secret yamaititi. Akafa here Jerry naikona. Amai makete nava vari kuti don't push me. Inini kuona kwangu kapaka amai titi vakarwadziwa nokuti mai maketeni vakuwirirana nawasu and wasu akuwirirana napatrika jesi nauyo ari kuko kunorthern ireland uyu ketina ari kupa information yaamai titi ndo pane nyaya apa. Asi kana amai titi vari munhu chaiye ari pena asina zvaakaita pane munhu ari kunzi akaurayiwa paka akatofa here naivi kona chipewo gist kwaye munhu uyu akatofa ndokutaura kuri kuita amai maketeni. Ketina ane information yese. Ketina anopiwa information nokuti anotamba nevanhu mafriends ani akamuchacha. Of course. Ketina ane gist rese. Ezvino ari kuhoride Ketina ka. Aisa post yekuti kamuchacha tiri kuziva kuti wakauraya munhu. Maititi vari langafona una green button. Inini kuona kwangu maititi ingadai maititi vachiziva kuti she's genuine hapana kana chavakaita ngavaende kumapurisa vati ndinoda kuti vanhu vandiratidze kwandakaviga chii munhu uyu vapurise evidence because we need to deal with evidence. Vanofana kubhesa neevidence. You cannot accuse someone kuti you are a murderer, you kill someone usina evidence. Saka vanhu vari kutaura kuti maititi vakauraya maybe vane evidence yavanayo yavanoziva kuti maititi vakauraya munhu vakanoviga pakati. Saka vanofana kutaura chokwadi. Mapurisa vanofanirwa kuinvolva vaende vanoratidzwa kwakavigwa munhu nekwakaurayirwa munhu iyeyo nekuti justice yefamily yemunhu akaurayiwa vanofana kuziva kuti munhu wavo akafa chirudzi akaurayiwa vana vacheekuti baba vacho vakavigwa mabhonzo avari kana kuti vakafa. Exactly. Ndozvandingoda ngocontributa but pane jealousy yemafriends yaitika apa paujera kete nowaitika bitterness mafriends pachezvavoka combination yacho dataura chokwadi vamberi vakwari ina ndaside ndotaura chokwadi ndakamira pachena. They were not good for each other from the word go Kola. They were not good for each other because they were not good for each other. They are not even good for each other. No chokwadi. Because kune competition handimona kune competition pakati pavo kune asingade kukundwa pakati pavo kune so all those things handimona panotonetsa right. Thank you very much Kola ngatimbonzwa vamwe. Okay. Hanzi na Kelly jealous of what? We don't know Kelly, but zvingori muvanhu. Kelly iwe pachizvangwana ne best friend yako ka. Zvitoripo, it's something that is natural kama ka jealous kanoitika so. Karipo, it's natural. Hello. Hi dear, how are you? Okay. Hello. Kola chona kudona futi anofona ubva adona. Guys kana mafona itaitipe ima serious. Hello Kola. Tikunzwa itaurai. Ndasikira masikira sei? Ndinongotaura hangu ntusiri dzangu. Ini maonera angu Jeri uyo akaurayiwa. Nawe anotanga nhasi sisweri. Nawe takatanga kuimwa kwazo kwatina shaye kuna kwanzani kuna keti. Aditi isiswa pa pagrupu panga paina sisimi kutetomiti na tinasara kuzungwa akazindazvirama. Aditi ndikona tanga vatanga mazoero waya. Saka zvadaro pai handi mazoona kuti kana nzara nhasi pataurwa naanonzi maketeni pavataura nhau yachiri vaititi vanonoka kuresponda kana mazvinotisa. Saka Facebook yazomboita kuna kudhanaudi achiti wemaititi respond kana yejeri justice for Jeri but still havana kupinduka. Pazoona maketeni marketing yamo kuburisa ndoko kuza campus naone rangu ndopasitoza vatadzi kupaura nayo naona pachi palive kuti vanzo kwadaka
post Patricia Jack. Patricia Jack ari kuti zvoni muri yekwaJeki yekwaJeri ikita burikira sekutanga makambo kwa platform yengu muchitaura izvo muri kuti zvakaitika. Oh, saka kona muri kuti Patricia Jack ari kuti kune vanhu vakatombominga kuseri vemhuri dzekwaJeki vatsvaga munhu wavo. Okay. Burikira inoti makambodivinga kudokero kwangu muchitava nawo izvi ende hanzi mukazoona kwaLulu Edwards Lulu ataura kanidotkomora ataura nekuti zvone Jeri ari kunzi zvone akadanana namatiti mazuva ekwatinasemaso akachakatira semaposa namaititi Jeri akazenga ava expose kuti zvone imweni maititi antu akavuma gurupu here afuma gurupu rechiromhimbi rewhatsapp raitaura kuti maititi nemakandita sezvakanziva zvaHIV maititi paakanga akuda kuzoexposa kuzvitaura pajekero kuti zvionekwe maititi neprobaba unodisapisa madirizi wayo ndobataurika kwaLulu Edwards kosiireko. Alright, thank you very much Kola maita basa. Guys, munoziva kuti nyaya iyi is big. Do you know kuti nyaya iyi is big and ichaita mina ndimbokudzai chimwe chinhu wani. Munoziva kuti mapurisa anotambira pasocial media sei because ndipo panobuda matip of essay dzimwe nyaya dzinenge atinoti macold cases aya. Atinoti macold cases aya kuti vanenge vari dead end vasina clue. Do you know that's why CIO whatever mapurisa madetective akazara pasocial media because pamwe pacho vanowana information from here social media. Kune vanhu vanenge vachi mapurisa aiti zvepasocial media yekuZimbabwe inoziva kuti information comes from social media. Antimazvona. So nyaya iyi ndikuona iri nyaya ichanetsa kuti vamwe vanhu guys vachagona kunyura nenyaya ishi. Ichabatwa vanhu vakawanda kuchinzi uya neinformation yaunayo. Uya neinformation yaunayo uchiudze because kana chokwadi kune case yakaripotwa yaJeri yanga yakaricha dead end. Hantika, this is the time yekuti police ZRP mumutsiridze case. Mutsiridzai case iyi and take everybody involved. Mapurisa ekuZimbabwe, we want justice for Jeri. Can you please open the case? Take all imimi mapurisa ekuZimbabwe. I think right now we are also curious to know kuti chinonzi Jeri uyu what happened to munhu ari kunzi Jeri. Information imimi ndimokwanisa kuona information iyi. Munhu wese ari involved torai mapurisa. Mukwanisa kuti muhwisise kuti zviri kufamba sei kuti Jeri akaenda kupi because this could be somebody's father. Vana vakutsvaga kuti vakaenda epi dedi pamwe hameno kuti vakaenda epi. Antimaona. Ameno akaenda epi. Saka guys, for 19 going out, this is so wrong guys. This is so wrong. Anditi ameno chandotonyatsa zonche kuti vese aba vese anzikoma ama zanogara zvodipenda nepage racho. Mamwe ma essay pana panoita pakati pe live ana zvodipenda nepage. Animo and including munhu ana information yose vauye vataura kuti zvakafamba sei munhu akaenda kupi. What happened to Jeri? Kana ari kwari mpenyu akuri kuti akazodzwa AIDS chete kwanofana ne private number atiwanzoda ma private number. Why are you calling us ne private number? Private number, hello? Hello Sismeli. Yes, muri sei? Ndiri right. Ndinoda kutaura panyaya yaJeri. Inini maonero angu andiri kuita ka. Jeri anogona kunge akaurayiwa. Asi mai Maketeni kuti vanatse kutaura kuti dyo havasi kukwanisa nekuti pamwe havasi kuzoti Jeri akazowigwa pai. Maititi anogona kunge ari kuziya tinashe maposa kuti wakawiga munhu pai. But mai Maketeni akuzoti Jeri ndiwo wakadhisapisa wari wese. Saka maonero angu ndafunga kuti dai masinatsa kufambira nyaya yemasocialite yese mabatsirana kuita noise. Mapurisa wainvestigate nyaya iyi kubva kuhama dzaJeri kuti vabvunze kuti Jeri wakapedzisira kumuona rini. Wakapedzisira kuonekwa anga ari kupi Jeri uyu. Mai Maketeni wobatwa nawasu woendeswa kumapurisa wari wese panyaya iyi. Wotaura kuti iwo aruta Jeri ari kupi. Ngavataurewo kuti ari kupi mai Maketeni. Ndiye accused wekutanga yeye. Ngavataure kuti ari kupi Jeri. Ndiye anonatsa kuziya information yese. Wobatana kamuchacho wacho. Wakanatsa kurohwa neCID mutora shangana. Vanotaura chokwadi vari kuziya kwakaisa mwana wemunhu. Because pamwanhu kanenyaya yekuti maititi ari vocal anoshaudha vanhu usingaiti. Hama dzaJeri pamwe dzine dziri kutotya kubudikira. Dzichiti tinodhisapiswa sezvakaita Jeri. Pamwe vanenge vari vanhu vasiri famous vayo zvekuti vanenge vachitotyawo. Ndosaka pamwe wakatongonyararo hama dzaJeri dzacho because ukatyisidzirwa dzimwe nguva haukwanisi kuzomira nechokwadi. Unenge wangoti regai tisiyane nazvo zvakatoitika. Saka dai
iraona ushuwa mabatsirana kuti mai maketeni ngwauyo adzokorera vataure nyaya yawo ngwaregere kudaita zvekuda kuti no mai maketeni has blown the whistle. She's a whistleblower. Blower whistle zvanhasi handika, so she just has to give information kumapurisa kuti chii chakaichi vataura nokuti vangosiya pari hanging. What happened to Jerry? Now we want to know what happened to Jerry. Yes. Itodombe manje. Vataure pavakaisa Jerry yakabvira kudhara nyembo kune munhu zvinoda kutoti kana vanhu vekumebhorini kwaigarwa wambona toongorora payadhiwa pavo kuti hapana pakambocherwa here pamwe wakamuwiga imomo mukandoyane kwakatoenda kunoraswa wana vaimhonda. But right now for havana kutakauraiwa ndovati what happened to Jerry. Saka so we are here we want to know what happened to Jerry because that statement alone kune munhu anonyatsofunga it's a deep statement. It's a deep statement. Kana vanga vati mirakola ndikupindura munhu ari mucomment section. Mirakola. Mapurisa unotaura kuti inini munhu uyu zvaakuita andichaziva kupa munhu information yekuti vane mafungiro asisiwo. Vamwe vafunga kuti ndakauraya kana kuti ndakapisa kana kuti ndakamupa chirwere. Ngaaende kumapurisa vanatsobudirana pachena nyaya iyi. Jerry wacho abuda patimuona kuti Jerry uyu arapo. Because vanhu vari kuziva kwakatomuisa iwawawa. Right, thank you very much. Inzwai munzwe guys. Kune vanhu vakuti timu rangu riri kuti siberesana nenyaya idzodzo. Inini ndo basa rangu iroro. That's my job. Handitika iroro. Zvimwe zvese zvekuti kumakuhwa avo kuti tingatozvisiya. Yatingatofambira ndiyo yaJerry because that statement alone rekuti where is Jerry robva rasiyiwa rakadaro ka reta kuti tisimudze ma-eyebrows tese nokuti kana vangu vachigona kuudzirana kuti wakahura pakati umoti wakahura pakati umoti ndakakupa mari pakati umoti who are you. Saka pana Jerry apa sei radzongosiyiwa riri statement riri henyi sei isina kupedziswa. That's where we come in. We want to know kana Jerry ari mupenyu, that's okay. Antika kana ari mupenyu toda kungoziva kuti Jerry mupenyu ariko, Jerry ari waniko, Jerry oti aiwa ini ndiriko guys, then we are fine. Because remember kumasoro kwakambobuda nyaya dzekunzi kune munhu akafa akaurayiwa. Antika kune munhu aitonzi akaurayiwa kuchinzi midha akasanda mari yekuti paurayiwe munhu. You still remember guys kuchinzi midha akafanda munhu kuti mari urayiwe vakauraya munhu. Antika kukavigwa munhu mukadeni. Antika then boom sisi harina kubuda ketina akazvitaura. Animaona several times kuti kune munhu akaurawa. Antika but I think hana kupiwa zita kana hana kuhameno kana hana kupiwa information yakakuwanda here hameno zvikangosiyiwa zvakadaro. Saka why are we ignoring munhu akafa? Chiri important kuti follow nyaya dzemakuhwa nekutsvaga family iyi kuti vazive kuti munhu wavo ari kupi pamatotsvaga munhu wavo. Chiri important apa chii nhasi? What is important? Kola hello. Hello Sismeli Masquerade. Mushe muri sei? Masquerade. Aiwa nyaya yaJerry inda kufambirwa because hakusi kutanga munoziva kutanga taimboti aiwa pamwe kungodenhana kana kuti kungowachisana but kana ichiramba ichidzokorora tine taakuchifunga manje kuti you know what, this could be a serious case. Pamwe hama dzanaJerry dzacho ndevanhu vari uko kumachonyonyo ekuti havazivi kuti votangirawo papi kuti vafambire nyaya dzacho. Saka Jerry uyu anofanira kuzikanwa kunzi ndiani ende zvamataura izvozvo kuti nyaya iyi haina kutangira ipapapa natetemiti takanzwa kuti vakatofanda mari iyoyi. Takudzokera kumasure kola. We are now going back kumasure. Takutanga kutotaura zvese antika zvekumasure zvataifunga kuti ijoko zvitaura kudhara anti pane pakambobuda chikokiyana chiti kwanzi ndichikokiyana here kana kuti ndipatishandise chiti kwanzi kune munhu akatumirwa vakomana kuti arohwe aurayiwe. Antika tikangoti ndezvepasocial media makuhwa. You remember kuti pane one is either chikokiyana kana kuti Patricia pane one akataura statement iroro. Animaona tikangoti aiwa nezvepasocial media ngazviende but now zvadzoka futi handika iri hanging statement. Saka poitwa sei papa imimi you want us kuti vanhu vangonyarara guys. Imagine kwamuti justice womeni uyo usadaro vasikana tipa nyaya iri serious. Animaona kokani taurai kuti iwe uchiziva kuti munhu akaurayiwa iwe unyarara makore esai usingaite justice for that person. Newo unongotora accomplice because ndakazwa kuti paparwa mhosva ndonyarara ndoregedza kuitaura itori mhosva iyoyo. Saka vanhu vava kugarira kwakaita information navo vakatofunga
kutyora mutemo. Thank you very much. Right, as much as it is right now, we don't know what really happened to Jerry, but my speculations iwayo anobuda zvinobuda mukutaurwa vanhu vakatsamwa andimona takuzvitora because zvikuramba zvichingotenderera zvikuramba zvichite. Remember Chikokiyana paya last time papa pakatukana na midi kuti Chikokiyana akati chi mukurangarira guys pakatukana Chikokiyana na midi handika vakazoda kuti akunge skiti but ranga risiri skiti riya because pakabuda zvinhu zviri dhipu paya. Chikokiyana akati chi akati kudi we are putting all this together now handika we are putting all this together. What happened to you? Mina nimbodzokera papost here kuti yakanzonzi chi guys muri kuita zvinhu zvokutamba imi guys panapa panyaya muri kuita zvinhu zvokutamba imi muri kuita zvinhu zvokutamba guys. Anozani guys yeah my kitten right. Hello dear. Hello Sismeli Masfera say. Mushe muri sei? Pasquera aiwa panyaya iyi justice for Jerry. Inini ndongopo muono wangu. Tete Mildred Kamuchacha. Mai Makete wasu vanhu ivava ndisi kuvachenesa pane zvakatoitika. Ende tiri kutokumbira semhuri yeZimbabwe kune vanhu vemutemo kana muri kutinzwa tiri kukumbira ngazviinvestigatwe because post iyai right meaning. Hold on caller. Right, I am back. Dzokerai papost guys andika dzokerai panikiri papost andika my international career is doing after all this right. Dzokerai papost ish post ndiyo kai post ish post yakanzi zvafata vekuroma nechihure it's old news wakazvitaura kare ko Jerry wakamudii akaindepi simple antimanzwa ko Jerry wakamudii akaendepi ndo statement riripo enderera mberi kol enderera mberi kuti pane zvakaitika because kuzobvunzwa kwanzi Jerry ndosaka Kamuchacha azoita live aine hasha dzanziri kutipa nyaya dzimwe dzavo. Nyaya yaJerry ndo yasungudza hasha which means pane something wrong. Yeah, thank you very much Chikola. Tisi kumira nenyaya hande inayo guys isoda kungoziva kuti what happened to Jerry kana ari mupenyu that's fine handika toziva but all the tika tinogona kuignore futi kuti mupenyu handika pamwe Jerry akashayikwa handimona pamwe akashayikwa tinogona kuignore titi haya ndezvepasocial media kana Jerry wacho akatodisappear zvechokwadi family yake ikutotsvaga munhu noti atingaziva reported cases dzese ari kusocial media ari kumapurisa pamwe yakatoripotwa kunzi nemunhu atisiri kuona handimona kana kuti Jerry wacho naariko handizivi Jerry wacho ngangobudikira tivedo ndini Jerry ndiripo handimona then toza kuti haya magame avo inyaya dzemagame avo as it is right now guys nyaya yaJerry yakakosha kudarika zvinhu zvese zvavari kuitira naizvi nyaya kudarika nyaya dzechihure nyaya dzemakuwa dzavari kuudzana and what not nyaya yaJerry ndo yakakosha. We don't know who Jerry is but kune vanhu vanoziva Jerry handika Mai Makete right now aita whistle blowing handika she has blown the whistle handi isusu takuyawo nenyaya iyi tichanoisi pano kuti mapurisa apinde panyaya iyi handika CID pindai panyaya pindai pamongo wenyaya ndo basa renyu. Inini nyaya iyi ndichatofonera mukuru wemapurisa kuHarare handika malaivhi aripo hapana chakaipa chatofonera vakuru vemapurisa kuHarare kuti pane nyaya yakadai are you just going to ignore about this issue and we need to know kokana Jerry uyu akafa guys vanotsakatika without a trace. Kune vanoona madocumentaries imbowocha inonzi disappear without a trace. Kuvanhu vanodisappear zvokushayikwa trace kuti munhu akaenda nekupi zvokushayikwa kuti trace munhu akaenda nekupi munhu anoshayikwa guys kutoshayikwa kuti munhu akaenda nekupi. Tine kesi iri pano padiaries pano muchaneta Patricia ari kunzi ataura kuti hama dzaJerry dzakambomuvinga kuinbox takutobatanidza machi. Patricia ataura kuti hanzi kune hama dzaJerry dzakambomuvinga kuinbox. Saka it's not a matter kuti tikungoti is social media. Kana iri social media yes that's fine handika that's fine but the fact kuti patobuda post yekungonzi ko Jerry akaindepi wakamuitei akaindepi saka where is he
and zvokuti hanzi kuZimbabwe zvamuri kutaura hanzi imimi kuZimbabwe kumudai akabatwa kudhara. Come on guys, inyaya kanzi kuti kuZimbabwe kuti chirova mazuva ano zvavanhu vaibatwa munguva yaMugabe guys, ndo paibatwa vanhu. Iko zvino izvi nyaya dzinoitika dzichirova nokuti you might find kuti polisi yacho inenge iri involved. Panenge vangopiwa mari chete, vangopiwa mari zvavharana. Police yeKuZimbabwe might be involved. Inini I just say the truth as it is. Animona. Police yeKuZimbabwe might be involved. Muno zvikudaro ninyaya yemari. But what about the family? Kana kuri kuti kana chiri chokwadi chokuti munhu uyu akashaikwa. Animona. Ameno asikamu akango disappear. Antika the family needs to have closure, needs to know kuti munhu akaenda ipi. Antika simple. Saka whoever is involved mapurisa yeKuZimbabwe hero basa. Ndonyaya dzine basa idzi. Iri ghost rikaiti tingoita madhimini muri pai kumunobata here maghost achiuya mucomment section kuzotukirirawo. Madhimini muri pai. Admins where are you? Maghost ari mucomment section umu munorega kubloka maghost anouya achitotaura kuti titori mbwa hu ndahukura. Saka wanga wati hande ine nyaya justice for Jerry. Tikuda justice for Jerry. Jerry ngaabude. Mai makateni matanga nyaya pedzisai nyaya. Admin chakufai basa renyu ndere kubloka maghost anenge aya mucomment section asina nebasa resa. Imi muri busy kudai nikutongokomenda zvimwe zvotedza kuti muuye nenyaya mukomende mubloke maghost mucomment section. Right. Saka guys hatisi kuzomira tiri kuda nyaya yaJerry. Ndo nyaya itori important kudarika nyaya dzimwe dzese idzi dziri kuitika idzi dzechichi hadzina basa idzi dzemakuhwa dzinowanikwa pamafriends dzepafallout dzinonga pamafriends. It's a lesson to you and me kuti mafriends emazuva ano they are made in term. Andika they are like zvinhu zvekutemu. Friends these days are like those friends that are made in China. Handimaona izvozvo ingori lesson zvedu kwatiri, but anyway hatinei nadzo stereki handimaona because zvagara zvinongoitikwa handimaona zvagara zvinongoitika izvozvo. Handimaona tiri kuda kuti titaure tinyatsotaura tinzwise what happened. Mai maketeni budisai information yakakwana, budisai zvizere. Hello dear, how are you? But ini hakutoda kuti Patricia Jeki ngataure zvizere because naye achanyora panyaya iyi. Ngataure akupei namba dzehama dzachona kana achitya ofambira nyaya because toziva kuti kwaigona. All right. Takauraya munhu vachavharirwa. Thank you so much. Thank you very much, caller. Thank you. Guys, this time yekutanzi, hey, tinoda mningikiri, tinoda team ningi guys, chimbomira izvozvo. Let's go ne justice guys. Let's be vanhu vanoziva zvavanoita. Ngatimirei pachokwadi. Andichika. Ngatimirei pachokwadi. Ava vanotaura nyaya kuti anzi nyaya itaita mara dei makadzifambira sezvo makaita nyaya iyi makadai. Takazvitaura pano kasingapera usi munhu wepano. Dei wanga uri munhu wepano waidza kuti ndini munhu anaita noise nenyaya iyoyo. Tichitaura kuti akaenda kupi. Pakatobuda sarangu raive nemwe voice note yaive iri very deadly rakatenderera munhu ataura sarangu andika information voice note rakabuda rikatendera. What did you do as Zimbabweans? Iwe wanyora comment what did you do as a Zimbabwean? Voice note ralika rabuda what did you do as a Zimbabwean? Rangare information yese yaitaita mara guys, you know about the audio. I mean, don't you know about the audio? Don't you know about the audio? Ndana phone gwani munhu nishora naye information ise kabuda. I don't know who leaked the audio. What did you do? Tichito uzo pakadai. What did you do? Blokai vanhu asina nebasa rese. Blokai vanhu asina nebasa rese. Maria Piri uri munhu pano but zvaiko zvinezvi you are blocked. Right. Hi dear. Hello Sisinele. Yes, muri sei? Okay, yeah, ndachida ngotaura kuti tichipedza iyo yanhingikini pane munhu akaurayiwa futi kuBotswana eida kuzofambirwa after yaJerry iyoyo. Akaurayiwa nani? Naketina. Bona my word. Iriko muzoifambira iriko yemukadzi akaurayiwa kuBotswana kuna Ketina. Zvakudeti izvozvo. Uye gore rino mazviweziko. Ndapedza zvamutero. Maiwane piko lamuna kupetsa nyaya makuti kune yakabuda iripi? Iriko tsvaga Isisinele munoiwana iriko. All right. Sharp. Auye nikisi kwai kune wakati wakauraya munhu kuBotswana kwanza kune nyaya kuda kufambikwa ngandiani akafa kuBotswana guys. Mune mazita here vanhu vakafa kuBotswana? Kune munhu uri kunzi wakafa kuBotswana wakaurayiwa nachikokiyana guys, muri kumuzivawo here ekuti ndiani?
kola zvakaoma zvepano nhasi vodo. Ai, right, fonai guys, vanoda kutaura zvada kutaura. Can you please call in? All right, vatove kuseri kusocial media vemwana wokunhingira ndimboedha. Hello, caller. Yes, akateerera life yake akaita nezuro paya akataura wanda akati ndaishatira vamwe mai kubotswana vaisada kundibhadhara mari ndakasiya ndavarova ndikavasaidzira musweming pool ndikabva ndafamba netsoka tikamura kubotswana ndichinopinda musouth africa. Saka ataure ketina kuti munhu iyeyo akasiya saidzira musweming pool akazoita sei? Mupenga here kana kuti akafa? Munopinda yakapesendikwa muswiming pool saka hazvisi kamuti mupenyu. Alright, kana kune vanhu vakakura igwa hama yavo kubotswana, please uyai kuinbox. Kana mune hama yenyu yakawira muswiming pool yakasiya yasundiwa yakapinigwa yakawira muswiming pool, please, this is the time for you to say it out so that tiwane kudzifambira kuti zviri kufamba sei munhu akuwira muswiming pool ari kuyakafa uyu. Handika kana munhu akauraya munhu ngaangosungwa guys. Sekusungwa kwamunongoda kutiti membateketa para mhosva, munhu wese angopara mhosva ngaangosungwa fair and square guys. Munhu apara mhosva kusungwa simple, mapurisa anopedza nyaya. Hello caller. Hello caller. Yes, muri sei? Sismel. Taurai tikukunzwai. Alright, sorry ndasiri kukunzwai nini. Inini hangu ndaida kubvunza pekuti pane wandanzwa achitanzi pane vanhu vakaenda kuna Patricia Jake kunotaura. So nyaya yangu ndeyekuti nemavengera akaita Patricia Jake maititi vakadii kufambira nyaya idzodzo kubva kutoti handei kupolisi izvezvi vanototanga kutoita noise ipapo kuti munhu wedu akafamba sei tine umbowo wakadai. Right. Handisi kunyazoziva Patricia Jake yakuchinzi anga auya pana pakari yatsanangurira kutiwo zviri munhu wachona vanhu vakapinda muinbox make hama idzi dziri kuti akaita ipi. Ndingade kutonyazoziva manje hatisi kuziya, arongoti kune vanhu vakapinda muinbox make vachitaura nezvenyaya yenhikiri yaJerry uyu. Hama zvakafanana nemisisi ndikauya kwamuri ndikati sisimeli kuna hanzvadzi yangu yakaurayiwa so imi mungangonyarara here kana kuti munotoda kutoti ndikozi socialite handi motototi nyaya itoende pajekerere zvinhu zvitoenda kana mapurisa awanike way forward, so why keep quiet? Of course, ndosaka ndiri kuti vanozi information ngaibude pachina iripo. Munoza zvinoitika chii? Mirai ndikudzei kufunga kwangu inini guys. Nyaya iyi inogona kuve handizivi. One, chekutanga vanogona kuve vanhu ava vachiwachisana. Jerry uyu pane zita rinonzi Jerry, munhu anonzi Jerry anga ari pastikeni ari museku yavo. Handika pane zvinhu zvigona kuve pane zvinhu zvakaitika zvihombe zvatisiri kuziva kana kuti anogona kuve ari missing. Hatizivi, iyo ndovanoziva chokwadi. Two, vanhu ava remember kana muri paushamwari kola munenge muchitamba mese pakaitika chinhu kana kuti mukabetserana kuviga crime handika munenge muchitabetserana paufriend, but they know kuti kuviga crime imhosva. Antiwaona now kuti vachansoti dyo zvinenge zvakudii zvakurema because they know kuti naivo varipo pastikeni. Saka inogona kuve kese kuti hakuna machida kunyatsoti dyo nemazvo because they know vakungoita kukandirana kuda kungoyeuchidzana kuti nyarara pane nyaya yanhingi, nyarara taura pane nyaya yanhingi, hanimaona. Asi kuti vachiti dyo vanenge vakutya kuti we are accomplices munyaya iyi, ende zvechokwadi they are accomplices. Whoever is involved is an accomplice munyaya iyi, hanimaona. Yeah, that's very true. So inini hangu ndinokufunga kuti kana zviri zvechokwadi kozi ukanzwa munhu achitombotaura vantu pachitombotaurika nyaya dzacho aitinge kuti zvida kungofambirwa. Whosoever vese vanga vari involved they have to go down because hazviiti kuti unoziva kuti munhu aurayiwa kana kuti tomboti tongoasuma ndetiso zatisi kuziva zvedu tongoasuma kuti tomboti pakaurayiwa munhu, then you get to know about it, then you keep quiet. Saka hazviiti because mamwe mafamilies anenge achitosafa, hapana vanhu anoda kurasikirwa nemunhu, hapana huku inorarama. Everyone deserves to live. Saka hazviti kuti munhu unoziva information then wongonyarara woita sei then mazonetsana makuda kuzoti ndakuda kuzozvibuditsa nhasi kudai vava vasina kunetsana zvoreva kuti munhu anga achizorova iyi. So it means kuti kana vachitoenda go down ngavaende vese because vakatoplaya role vese mukuchengetedza this crime. That's all, Sis Mary. Thank you. Right, thank you very much. Hanzi namaibhondi jero chakambotsvagwa here hatichazivi kamaibhondi. Remember kuti zvinhu zvaitika pausecret paubhururu kuseri. The only organization right now is the therapy. Handika kuti kune report here yaJerry uyu kana kuti handiona. That's why we are doing this live. Hatichaziva kuti Jerry wachona uyu akashayikwa here kana kuti akaripotwa here missing. Vanokwanisa kuziva
ndivo vezRP naJeki ari kuti ndakambopindirwa mucomment muinbox mangu nehama dzaJerry uyu. Saka Jeki dei azotsanangura kuti pavakapinda hama idzi muinbox yaPatricia Jeki vaiti chii, dei taziva ipapo kuti vakanga vachikudii, vakati kutsvaga munhu here kana kuti vakati chii. Dei Patricia Jeki anga auya tanzwisisa ipapo kuti tinyatsowana kuti tonyatsofamba nenyaya iite clue. Mapurisa zvakare atoripo pana akateerera, mapurisa ahiye akatoteerera mapurisa eZimbabwe. As I'm speaking right now, they are here. Vakateerera, trust me on that one. Hanimona vanyatsokuziva kuti munhu vakambopinda tiri kutsvaga munhu wedera asiri kuonekwa, then powana lead poingwa lead. Hanzi Jerry anonzi Gerald. Okay, handiri mukuona chiratidzo ari kuti Jerry uyu anonzi Gerald. Munoona information inobuda slowly. Handiri muri kuona. Saka hello Paula. Hello sisi. Yes, kuri sei. Mushe kuri sei. Saka zeta rapika kurumza kunobata mai Machira. Information kurumza ubuda. Ani maona. Yes, taura Kola. Nenda utaura kuti nyaya iyi inofanirwa kutofambirwa kunzika kwazisi manyariro aita mai marketing kunotaridza kuti une something. Ende kana kuri kuti pane zvakaitwa Jerry pachanyora vanhu vakawanda because ndokufungidza ndingoasima kuti tongoti Chikiti akauraya munhu, pane munhu akatobata makumbo, pane munhu akatobata maoko, kune munhu akatokorobha kana kuti riri ropa, pane munhu akatochera gomba. Chikiti hamambona haana simba rekuchera gomba, pane akatochera gomba. Saka zvinhu izvi zvinotoinvolva vanhu vakawanda, then kwozoita vakaobstructa justice vaitoziva nyaya idzi. Right. Kola, hold on Kola. Right. Pane vaenda kunopula screenshot ya Patricia. Andi anyora kuti guys chimunhu chiri kutya nyaya ya Jerry. Hanzi between the three houses pane paari. But iwe unenge uchitawo accomplice. Kozi taitamba tese. Murikona zvakataura. Murikona kwenda ndataura yaya. Right. Taitamba tese tichitoonekwa kuti chine mhosva. Hama dzaJerry, now it's your time yekutsvaga futi, cause you contacted me maiti makanguri maripota missing person pasina chaitika. Here is your chance. Chinyatsopenengora kachinyatsonopengera zvako kuti kurupi. Iyo ndapina endera mberi Kola. Saka nyaya iyi tisimeli ingori panjekerera, hapana chandichafungira kuti pamwe akazodai kana kwazodai. Then ivo kana varivo vakabata vane information yavakahaidha yavangu vachiziva, then vangonopiwawo zvima5 years zvavo ipapo havana vazoka. Right. Thank you very much Kola. Saka chiripo ndechekuti mapurisa right now guys vabva kubata Patricia Jeki. Patricia anokwanisa kuvapa vanhu vakaenda kuinbox hama idzi dzakamuvinga kuinbox masita. Social media mapurisa anotracer kuti IP address pakanyorwa messages ndepapi. Antika IP address inogona kuva leader straight depending nema resources straight makanyorwa ndikiri message iyi kana kuti pakanyorwa message iyi chinda kuna Patricia. Hanimaona Patricia, clear yourself Patricia, clear yourself. Ipa mapurisa information yauna yevanhu vakauya kuinbox, mapurisa adzifambire. Antika pawanikwa kuti ndivanotsvaga kuti musi wakasenderwa message ndepapi chepe pakabuda ndikiri inosi pakabuda munhu uyu message ishi, then wotaka kuinvestigate pamba ipapo. Antika if you remember, there was once audio leaked, she used to have a hitman. Right. But we don't want to titaure zvinhu zvokuti tikuda kuti tizive kuti uyu ari kupi Jerry. Hello Kola. Hello. Mushe kuri sei? Mushe muri sei Sismet? Mushe. Aiwa apa hatichatomboda kakutambisa nguva. Patricia Jeki ngaachibatsira murekwa Jerry. Hatichatomboda pakutambisa nguva. Sorry guys. Zvekutoti Chikiti kana kuti ndiani yatoimwe story, mapurisa ngavamanye izvozvi kuna Patricia Jeki. Izvozvi ngavamanye. Nekuda mai marketing. Nekuda mai marketing. But wekutanga netori neinfo chaiyo evidence yekutanga. Maybe mai marketing vari kutotaura havo kunzwa. Yes, but Patricia Jeki aiwa ndopanitori nenyaya, ngatitangire ipapo. Zvobva zvatobuda mushi. I want inini guys nditori pakati. I'm just neutral. Ndoda kubvunza. Kune vari kuti Patricia Jeki anonyepa. What will be the reason yekuti anyepe? Right? Kana akanyepa Patricia Jeki, mai Machira confirmed it. And toti all along Patricia ainyepa aida kuwachisa hake kid. And mai Machira confirmed today
the same issue nepost yatatora yavanyora yavanayo handimaona saka toti kudii apa aiwa isusu soda kutomboita zvekutamba bhosi takazvara kati vabereka ungamboita mutumbi womwana usingazive kuti uri kuti mai maketeni vane nhitikiri vane information vane information chituna ngachitocherwa ndochokwadi guys this is big this is big yes Lulu inini guys nyaya iyi taura chokwadi pafair chapoka pasina kumboti chii kana kuti kudini ngataure nyaya sezvairi antika guys isusu pano pasocial media we are just here to play hatina kuda kuzotipinda personal nevanhu hatite personal nevanhu hatidini especially inini guys vazhinji venyu munotondivengera kuti ndinotaura kuti I am the voice of the endomira pachokwadi antika mune mchida kuti nditore side kana ndifevhe ndinomira pachokwadi of which that way inotaura kuti ndive mwana wakawanda because vamwe vangu vachidei wataurira side iri vamwe votidei vangu vataurira side iri ini ndiri pachokwadi antimazviona guys ka vanhu vanoziva kubva kuna midi knows kubva kuna midi cheko she knows what happened because she said it in passing kudhara madezi aya nyaya dzavaibudisa nyaya dzavo vachitaura madezi ayaya handika pavaitaura nezvenyaya idzi handiti pakataurika nyaya iyi yakataurika guys I don't know kuti why nyaya iyi iri kutsikwa handiti mai maketen thank you for being a whistleblower mablower whistle cheko chaiko handiti mazvona now tazobatanidza zvakambotagwa napaticha izvozvo tikabatanidza zvakatagwa naketina handika tikabatanidza zvakatagwa namidi handimaona saka there is something handimaona ainge tinyaya 1 iri kungotenderera pasina chiripo guys come on where is this Jerry kana pane hama dzaJerry ndibatewo kuseri kana muripo hama dzaJerry please ndibatewo kuseri kana muripo hama dzaJerry uyai namba yangu irimo mu comment section torai namba dzangu muuye ndinokubatsirai ndotofamba kutoti nditifambe nenyaya iyi because munhu wese akapana mhosva ka ngango muda taure nyaya yake sezvairi hello kola Hello, Smith. I don't know what pakatoipa vanhu vakawanda vari kuziva nyaya iyi. I think from the start yakatangwa naTinashe. Tinashe ngatobatwa interview iriko nomutora Tinashe kuAmerica koyodzoka naye kuAfrica ko otaura zvaanoziva about Jerry. Akuna kumbonzi kubuda kusungwa vanhu. Information ndio iri ngodiwa chete. Kana kuti muchitya kuti mapurisa anozokubatai ndipei information kuinbox. Kandai nemaghost information kuinbox kwangu. Kandai nemabox information. Ngakubatwe Tinashe tete midi keti vese vari kuziva apanga there's no smoke without fire. There's chokwadi behind that. Hold on Paula, there's an interesting comment para hanzi zvine vakuru mukati ndimai general vadana hanzi zvine vakuru mukati hakuna no one is above the law kana ari mukuru akapinda panyaya idzi kuti munhu atsakatike handika kana zvichitori neinformation that means hazvina basa kuti mukuru kana kuti ndiani right now vana Mike Chimombe kwavasi kujere here vana Hopuwo Chingona vana kumupinda here mujere vakamupinda vana Tendai Dita vana kumupinda here mujere vakamupinda jere kana mukuru wacho ari involved handika in covering up murder handimaona they have to go kujere. That's true. Hanzi na Queen Clay simeni dema kusana nenyaya ndiro basa rangu even Zimbabwe government knows kuti that's what Meli does. Vanotozviziva government of Zimbabwe vakuru vacho kuZimbabwe they know kuti inini kune vanhu vandotaura navo vari koko kumusoro ikoko they know kuti ndo zvandoita izvozvo ndo zvandakavingira pano pasocial media zvandogara ndichikudzai kuti pano paplatform izvozvi varimo mucomment section they are listening they are looking for information they know ndo basa rangu iroro ndo pandomira ipapo ndo pandopinda inini saka nyaya iyi handisi kusiyana nayo handimaona tiri kuda kuti uyu mujeri uyu azikamwe kuti ari papi kumakosi uko kune yavanoti sapina something handicharemember yekuti Tinashe will be forced court of law kuti atestify zvaanoziva Keti will be forced Patricia will be forced whether they like it or not vakasatenda court vanopiwa time kanisiro kanganisa vanoziva zvemutemo kune zvekunzi I've been subpoenaed here I think saka vanotongomanikidzwa kuri kuti paipiwa namahwana first step yekuenda kupolice kuti right what happened to Jerry. Mirakola maghosti anodza maghosti anozvita naRuth Cummings panapa ndepechokwadi wangu if you don't like muchifarira zvinhu zvakaipa go there you are as evil as zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika just go there and leave vana Meli alone I am here danga iri hama yako iwewe Ruth Cummings if this was your brother iwewe Ruth akashayikwa handika nyaya ringotenderera who do you want closure you are very muri vana vadiki ndosaka pfungwa dzenyu dzisingomhanya kuzvinhu nebasa rese that's why you are so invested into zvinhu zvisina basa zviri toxic zvinhu zvichaizvo hamuzvidi
handimaona dei vanga vari baba vako right now kunogona kuve kune vana kana kuri kuti chokwadi kuti munhu uyu ari missing kunogona kuve kune vana vari kuchira kuti baba vakaindepi pana panyaya dzisinadzo dzinouya padiaries pano the diaries followers they know kuti kune vanhu vanyatsvaga varume vavo vakadisappear 10 years ago tisingatozivi kuti nanhasi tanzwa nekwatsvaga ndisiti vari kupi then you come here ubva wati ana mary because munhu majaira komunenge mucha indai ikoko just go there and leave us to be here panapa tichazvokwana zvaana mary zvatoita panapa handitika ibvai muende kwamunenge muchienda muende kwamuri kuita tungoda justice chete yanga ari mwana wako ungade uri kudzifambira iwewe kuti mwana wangu akaenda kupi ungade kudzifambira zvokuti ndakazodii kana dii kurespecta munhu unongo chingorespectawo vanhu so kona fambira mberi ndanditaura hangu nyaya yekumakoshungurudzi nevanhu we respect people we decide to respect people simple handeikona fambira mberi ndanditaura hangu kumakoti kuti kana ndisingakanganisi pane chavanofoswa kunzi they have to stand and testify hachisi kuti chinonzi chii kune vakaita zvemalolo nemutemo saka kuri kuti zvanyatsobuda hazvo pachena vese vane even a single dot of information vanatinashe vana keti vana patricia vana amai maketeni ivava they will be forced to testify mukoti saka ngapawana munhu one anoita the first step yekuti what happened to Jerry zvotangira ipapo guys kana paine hama dzana Jerry anditika kana paine hama dzana Jerry dziripo please come to my inbox give me all the statements ndipei nyaya give me every information that you have ngatidzifambire we just want to know anditika what happened kuna Jerry tipei full name anditika give us full name tichangire ipapo anditi atina kuti chichikana tikudini kana paine baba vemunhu vari kushayikwa kana paine murume wemunhu ari kushayikwa kana chiri asingazikamwi guys justice ngaingoitwa mai maketen should go andika to the police and report why is she sitting on top of the information why is she sitting on top of the information kola taurai why is she sitting ngavachisunga vaite zvakanaka vauya newhistle-blowing mapurisa ngachitangira ipapo ndiri kuverenga hangu comment yemunhu anyora kuti zvemasapina zvishandi muzimbabwe saka zvadhakwa which means anatinashe nana havakwanisi kuuya kuzo kechina hanzi akaripotwa kudhara kana waverenga icho tarisa comment yakapinwa apo iri kunzi yanyorwa napatricia jack kuri kunzi the case is there even the case number Jerry has been reported missing ndosaka tiri kuti ngazvibukana zvine vemutemo vakagarira nyaya ngazvibvotongomogwe vemutemo vanogarira nyaya pakuti kudii when kids might be looking for their father when the wife might be looking for a husband saka pakaipa zvambotaurwa zviya kunzi zvine vakuru mukati zveshuwa kana nyaya yakagarirwa vamwe vanhu takazvibata wani vana vese vana livingston vaya takazongozvibata uyu yazonyanyotsikirirwa zvekudii iyo yadzamara hatina here information yakangotenderera ndikauya pano ndikashayiwa backup ndauya ndikaitsviriridza pano ndakashayiwa backup then I ended up ndangozonyarara ndashayiwa backup ngatizive kuti Jerry ndiani tomusecha pamasocial media toita sei pamwe zvatori kwaamerica yes ndozvandiri kutaura kechira hanzi verenga dzatenda Jerry ari kunzi akanhingirira akari missing yakaripotwa ndosaka ndiri kuita noise because kana kune reported case and kuri kunzi hama idzi dzakatopinda muinbox mapatricia vakamuudza kuti handika takaripota it's been time now asingawanikwi Jerry ushu saka Jerry it's either toda kuona Jerry abudikire toziva kuti hapana nyaya yavawachisana kana kuti patricia jack namai maketen ngavatipe seneme yaJerry tisete thank you Kola ndaitimbotora wangu thank you very much right hello Kola Hello, Simeri maswera sei? Ndaswera maswera sei? Sisi meri mukaona post yaiswa na mai maketeni ka vangoti where is Jerry? But mituro yazopiwa namaititi ndo vatotanga kutotaura zvekuti mapfupa uyai mufukunure muzodii so amaititi vari kutoziva kutoti pane zvakatoitika ndo vatoburitsa information yacho iyoyo because vangonzi where is Jerry ivo ndo vatanga kuzoti uyai mufukunure endai kumapurisa muzodi saka ivo vamaititi kana vachiziva kuti hapana Jerry akafushirwa akaita sei ndivo ngavaende kumapurisa vaaccuse vanhu ava kuti vari kunditi ndakauraya munhu kumapurisa guys ininika musatongondirege zvenyu inini I'm just following my leads ari kuuya netimu iri pasocial media handi muri kunzwa I've got nothing personal to anyone handi muri kundinzwisisa so inini I'm just following the lead iri kuuyiwa ndaona post yamai maketen I'm like munoti malive
live pachawo chaiko chakukola muzata ndatopedza maona ma live avo because there's nothing new anopesera kubhowa but post iyo yanziwe izijeri ndikabva ndafunga zvakabhotaurwa naKetina takaita sei asi Chikiti ndiye azouya akapindura akati uyai mufukunure mapfupa acho what saka zvajeri zvitoripo dai hama dzajeri dzabudikira. Thank you very much Kola. Mira ndikumbotora kutsvaga post yacho kunzi yaiswa kuna Ketina wacho yaisa nechiko ipi because yaidzika guys. Kola, hello Kola. Hello. Yes, zviri sei? Nyaya yajeri haisi yatanga nhasi kai. Yakataurika kumashure kuti kaudzwa isusu kunzi akachererwa kuseri kwemba. Saka maititi vanogona kunge vachipindura zvakare. But hazvimise manje investigation kuti iitwe. Because inyaya yakambotaurika maybe vaifunga kuti kutukana chete but yaramba yadzoka. Nyaya iyi inofanira kunge iri yechokwadi. Right. Hold on. Ngaiongororwe because maititi vapindura nyaya yakataurika kudhara takazvinziwa kafusira vanhu kuseri kwemba hatisi kutoziva kuti kupi kwacho. But yakambobuda nyaya iyi. Saka ngatiregerei kufungidzira kuti maititi pamwe vari kuita sevanogona vari kuvhara but vange vachipindura old story. Right. Ndikuenda pana Ketina iyi post yaisai. This is post yaKetina yaisa iyi 1 hour ago. Told you guys kuti munhu akafushirwa. Exactly. Hani mukona. So isusu we are just following my leads ari kuya pa social media guys. We are just following my leads. Ari kuya pa social media. We didn't go kumba kwa munhu kunotsvaga information. Hatina kuenda kunonoka kuma inbox and tipewo information. No. Taona vazviunza vega. And then isusu tiangoti ndo nyaya dzatinoita kaidzi. Handiti pana Livingstone handika pana Livingstone whistleblowing yakauya kwandiri hold on Kola panyaya ya Livingstone maiva Livingstone vakauya kwandiri handiti ndakaita noise nenyaya indiri 1 handika ndikazoinvolve vamwe handiti yes yakazosarira inini pakupedzisira because of ndakataura zvinhu zvandaifunga zvinoenda kupedzisira kwegame zvakazobuda chiti chokwadi madituka messing ndikati guys but pane based on zvandakabata inini handimaona it seems as if mukati ndatengwa handika pakabuda report pana one akadzoka here akataura kuti but this is exactly patakamutuka what she was saying because ndakabata phone ndaiweya information iri mufoni ndiyo ndaidhila nayo but pakaita vakauya ndikaita noise nenyaya yaLivingstone mwana akazowanikwa ndikainvolva vanga vari kuZimbabwe kuti vandibatsire because ndandiri kuSA handika mwana akawanikwa handi ndizvo mwana akawanikwa ndo zvatingoita panapa handika paita information yabudikira pasocial media handimaona paita social media information yabudikira pasocial media handika yakambotaurika tikazviignore tesa kuti ndezvokuwachisana handi but it still comes back. It's coming back. Same info. It's coming back. What's still injenizoitora ndatoti hapana kunyepa. Where there's smoke, there's fire. Why? This information iri kubuda paufriend wavo, paushamwari wavo. Handimaona. Information ichibuda paushamwari. Something clearly there is something chakaitika but chisina kunyatsobuda sezvazviri. Pane chakaitika but chisina because it's either the friends were also involved kana kuti vari kutya kuti kana pane zvakaitika vanenge vari involved. Hanzi andizivi. I don't know. Me I don't know. Inini I'm just there pakungoti toda kuti tizive kuti what happened. Andimaona what happened. Vanhu vanoziva nyaya. Vanhu vanga vari close. Vana Wasu, vana Mai Maketeni, vana Patricia Jack, handika Kate could be having information maybe yekuudzwa. Handimaona Tete Midi could be knowing exactly what happened. Tinashe wacho 6 people could be knowing but right now guys because pazvinoita kana tiri my best friends pazvinoita tinoitika panguva yoyoka munenge muchivharana as friends guys you know it munenge muchivharana as friends but pamunoita fall out zvinhu zvakawanda zvotanga kubuda. Now they know hapana madofo pavanosanda taura apa hapana dofo. Now they know kuti kubuda kwayo tese tichatotorwa inyaya iyi inenge yakupisa pasitiketi hapana chada kubudisa full info but the hints and the clue is now there. Handimaona. Saka covering up murder guys is also a crime but chita yekuti hama dzemunhu uyu dzizivewo kuti kana kuri kuti munhu zveshuwa akashekwa kuti akadini munhu akaendepi because information is munayo.
information munayo zvemakuwa iyo zvekuti tikayadove second hand information hani muona. Saka guys ka sizimeli pane comment yaiswa yekuti chi anda kuiona ko hama dzajeri dzachona budikiraika kana makamboenda kuinbox kwaPatricia Jack muchitsvaga hama yenyu, why are you quiet today? Why are you quiet today? Kana makambopinda in each and every once muchitsvaga hama yenyu makaenda kuinbox kwaPatricia Jack anditi mukanotaura Patricia atonyora ega. Saka tiudzei kuti why manyarara, why matiziko zvinezvi takuda kutsvaga kuti tizive kaposa iboti nyaya yehande yekunyepa. Why are you quiet? Come out mutsvage hama yenyu. Don't you want to know what happened to hama yenyu? Aiwa Kelly atingati havasi connected. Andimona atingati havasi connected because vakambopinda kuinbox kwaPatricia sei kana vasiri connected. Vakambopinda sei kuinbox kwaPatricia kana vasiri connected neinternet. Guys, there's a lot. Nyaya is deeper than what you know. Inini nangu I've decided kuti ndifambire nyaya ishi tizive. Ndofunga zvakangofana kuti ndina ndirini ndikutonzi kune makuwa kunzi ndakakomita meta ngade dzingade dzitongofambirwawo. Guys, let's be fair. Ngade dzitongofambirwa kuti tozwa munhu iye wakatouraya kuti ndiani ngatouya dzechihure chacho wani chevari medu chinotofambirwa. Ko kuzoti dzekuti pauraya munhu ngade pakatofambirwa kudhara. Dzakatofambirwa kudhara chaiko. Nyaya dzekunyepa dzinongoonekwa kuti nyaya dzekunyepa. But nyaya wanokana yongoramba ichingobuda and especially paushamwari hwenyu, then there's an issue. There's an issue. There is an issue. Hello, Kola. Hello, sister. Hello, Porisa. Musheka njani? Andiripo. Iyebudo kusheka wikawe. Wekufa wikawe. I think Keti pakada kuitaura. Akabecheda atetsepiti. Tetsepiti wakabva vachizvoda inosaite perida because yaya ika inobatisa vanhu vakawanda mukati. Ine vanhu vakawanda mukati. Ndikete akataura daro. Tetsepiti. Tetsepiti ndiye wakataura kudaro kuti nyaya ine vanhu vakawanda mukati. Saka vakasikadotira pechitaurwa naKeti. Hanzi chingozivai kuti last week kune nyaya yakabuda yainvolve highest office. Ndeipi iyoyo tiudzewo? Ndeipi? Ndeipi iyoyo hatisi kuzoziva? Ndeipi iyoyo yacho yakabuda last week yekunzi involve vakuru guys? Come on guys. Saka tosekerera here oti vanhu vourawa here tisekerera twanzi kune vakuru vari kuuraya vanhu. Kune munhu anobvumisa kutora mweya womo munhu here asikana. Ngataure ichokwadi. Totongonyarara. Because kune nyaya inenge chinvolva vacho vamuri kuti vakuru aminoti ndiva nani saka ngaingonyararwa. Timerika information mukuru wacho munoti titaure nezve mukuru wacho yeye pano. Tipe information yemukuru yeye, stare mukuru yeye wacho timonoti hatiri tauri here pano inditori taura. Ndiani mukuru wacho? Taurai zita, nyorai comment section stare mukuru wacho. Ndingozvitaura pano iyi. Taurai ko muri kutyei. Chinyorai ora titaure inini kana muchitya. Because haisi nyaya yekuseka iyi. Haisi nyaya yekuseka guys, haisitombori nyaya yekutamba haisi nyaya yekuseka. Kuti vanhu vanouraya munhu vachikangara kuti mweya womunhu hauzorori. Vaitite zvezvokwandika zvavasanganidzana navo ka. Hai munhu harovi, vanhu haisi huku. Zvese zviri kuitika inyaya yemweya munhu akauraya iyeyo. Right. Thank you very much, Kola. All right, bye-bye. All right, sharp. Hanzi handina namba dzavo, handisana botana dzemiti ever paupenyu hwangu ini, handina namba dzavo ini. I don't have a number. Ndina namba dzavo ini. Handitorina namba dzavo, handina. Makasenderwa message yacho yakabva kuhama ichiti chokwadi pamwe hakuna message yakasendwa. Nati that's what we are digging. We can't rule out kuti hakuna message. Handiona. Iye ataura kuti iriko. Ndosaka tiri kutaura pano pasocial media kuti mapurisa azive kuti kune zvaakanyora. Handika vanonota ikoko ndokushanda kuda chokwadi. Remember, I'm not the police. Handika I am not the police. The police ndio vanokwanisa kuti hanzi sisimeli muchafira mahara. Inzwaiwo chipo. Hanzi vana simeli muchafira para. Komadi kumborega ndife mahara acho.
mozongoisauka rest in peace madi kurega ndifire mari mozoyamoisa rest in peace kana kutongoti zvaakaura ngazvife iwo ndikafa inini unorwadzwa nei kana ndafira mahara ndo basa rangu irori nditori pano hakuna munhu anofa ende hakuna munhu anofira mahara kana ndatofa ndendafira something kana ndatofa ndendafira something hapana ende moreover ndena singafi. Are you going to stay here forever iwe Kola? Are you going to stay haufi here iwe? Kune guva rakoko Kola nerangu ririko saka kana Mwari vakati ndopa ndofa ngokuva papa let it be so. Unoona kuti tokwatiswa nzanzi kwai tinourawa isusu. Come on. Guys, ngatifambei nenyaya hatisi kumira izvo zvenyu zvokuti kwai muchafa makadii izvo dzitori ngano dzamukutotudza idzo. Hello Kola. Hello, Sesmedi. Inini ndingoriwo neni ndiri chini one. Andichapa mutsvaga hama dzajiri. Uyu Patricia Jeka ari kuti akawana message yakarisiva. Yes. Saka zvinhu zvingori pachena kanga angouya nemessage yacho meaning kuti nhamba dziripo hama dzajeri dzawanikwa simple. Simple. Chete. Chete. Saka kana paine munhu ari kunzi ari mukuru ari involved bring the name. Wozaizitandirita ure inini. Ndifire zviripo, ndifire kutaura zita. Winzai zita. Ngangouya nenhamba Sesmedi, nhamba ngaingouya apa. Mune munhu angoreva kuti ihuku. Munhu angoreva kuti ihuku. Imi guys. Kuti munhu ihuku anongonzi huku ngangonzi just like that. Imi guys. Mirai. Ine nditsvage nhamba dzaPatricia. Request already. Hey Patricia. Hello. Yes, Debbie. Chise. Mushe ndisisimeli. Mune chisimeli chise. Ndiri right. Patricia wona ndiri pa live. There is information ndiri kumhanya nekutsvaga Jerry, justice for Jerry. Ndoya ndiri kumhanya nayo. So, pane auya ne-screenshot. Yakanda yekuti hama dzaJerry makambodini makadini. Do you havana kuuya here kuinbox kwako zvakare? Havana here, hauna here tipo tokumbirawo lead because baba Jerry could be somebody's father, could be murume womunhu. Sitimeli anomadati pandakabara vatone hama dzamene ndokupaive paipisa nenyaya dzangu dzemaaudio. Saka ndakati ndaita wiki handazombonya kuzo ndaitawa nenyaya dzangu dzaipisa maaudio angu aya ndo mazuva ndakabatwa kana nehama dzam. Alright. Jerry uyu. Vakatouya hama kumessenger. Vakauya bamini vacho navamwe zviti kwanzi ndiri mainini vake. Alright. Saka hanzi vakatanga vachigara nakamuchacha kwai kunonzi kumared roofs here kuharare. Vekuharare vanoziva kunonzi kumared roofs. Zvikazodii? Imimi mati kudii muri kuda apa muri kuda chiini musimeni? Tiri kuda kutsvaga hama idzi. Tizive kuti Jerry uyu ari missing nokuti right now Patricia kana nyaya tichitsvaga nyaya nditi like Patricia inini nditsvaga nyaya paita speculation atira yekuti pane munhu anozi noti ndatora statement ramai Maketen ravanyora rekuti what Jerry wakamuitei ari kupi handiona then ndobva ndabatanidza nekuti kumashure uko Ketina akambotaura nyaya yekuti kune munhu akashayikwa anonzi Jerry andika and then Midi said the same thing kuti kune munhu akashayikwa I think something like that. So ndopanda mai Maketen pavanyora I'm like no
ava vanhu ava yanga iri seku clearly vanhu vakamboiginwa pekutanga vachiti ndezvekuwachana pasocial media, but now this is still coming up. There is something pane chinhu chikuitika. Baba ava vanogona kuve baba vevamwe vana kana kuti muri mumwe munhu atsvaga nemhuri yake. Zvazonyanya kundishokawo Simeli because ndaona mai maketeni vachinyora handi inini ndichidziva kuti ndakambotaura paipo ndakambozvitaura ndaitozvitaura ndiri hours palive yake ndakazvitaura twice ndabatswa nehama dzake vari kuti kubva zvaataura nezvenyaya iyaye akavhura page kwairainzi how I get infected with my titi pandiwo page ranga akavhura iye murume uyu achitaura anonzi Jerry ani Gerald kana kuti Jerry chii anonzi Gerald hauna senemu senemu yacho ndiyo ndoda kuzama apa ndichazivi kuti I think macontact avo ndazama kutarisa mufoni iyi ani mudati foni yangu yakatorwa asi ava kusaiba yakawanikwa saka ndiri kuti handizivi kuti macontact ayo because ndatsvaka ndanga ndakatonyora kuti Jerry missing macontact acho saka umucontact hamuna so I'm thinking kuti iri mufoni iyayi. Alright, vakatoita zvekutokubata iri WhatsApp saka zvakanaka munotori hamone nhamba vakaifonera neWhatsApp vatoedha umwe munhu vavaita iti kwaindi bamnini vavo here saka haana kufa kana ainyora kuti ndiri mupenyu ndakapiwa AIDS saka haana kufaka aiyewa ainyora ipapo zvemazuva yawo ndopakazotodisapia kapainyora zvegore rapera ainyora zvegore rapera hakuna zvegore rapera aiti tiri gore rapera museri iro I'm not so sure ndopaainyora izvozvo papage ndobva azongotisapia ndopainyora papage ende inini pandaona live yakamuchacha anga achiratidza kuti ari kutya nyaya iyoyo knowing her anga achitaura kuti saka anoratidza kuti apa mwari takagara kured roof kana kumabrain between the 3 houses ndo yaanenge ari plus iwewe tati my-friends saka kana tati my-friends tiatiri Tom naJerry saka Tom naJerry so we are accomplice andino zvanga achitaura something like that ende nyaya iyi yatomutrigger because maitiro anga achitoita anoratidza kuti there is something pane nyaya iyi tete mudheti pekutanga vakataura ubva varekodwa naketi asingazivi kuti vari kurekodwa naketi pekutanga tanga mukuziva kana muchiziva makaiteerera paipe pakazobuda yekuti pane munhu akaurayiwa and then vakazozvitaura vega vakazvitaura kuti pane munhu akaurayiwa saka vanhu vanga vakutanga kuti muziva mazimbabwenzi kana vakauraya saka iwewe wakabhadhara wakabetsera munhu kuti aurayiwe iye ainzi emi yake aidai kumusilenza saka paakamurova zviri kudzi akamurova ndobva afa saka emi yake iye asiri yekuti afe kuda aida kungomurova saka aishandisa vakomana vekunotoni saka mheno kuti ipapo ndinoda kutoinvestigate kwai along those lines and I'm sure kuti ndaisa post I'm sure kuti hama dzacho dzichatibata futi because dzaitoratidza kuti dzakaita mapolice report card 2 missing person meaning say kuti kune number kune reference number kune docket number all right wow because inini kune vari kunyora mucomment section muri kuda kuma-enemies avaiti saka what do you expect? Come on guy, listen my guy, I told you inini ndakazvimiririra I am mad handika I investigate the way I invest handina wandinovenga handika asi tungoita nyaya sezvairi inini ndinomira ndichibata nyaya idzodzi dzisina kwavanokwanisa kuripota handi muri kuona uyu ari kutaura patisha kuti akavingwa madhezi enyaya yaipisa nyaya dzake ende anga ari busy nenyaya dzake aiwa nai ipapo plus varipedza kuti ndandinokuwana information kwauri kozoshandisa information yekunyepa patisha kana kaiva information yekunyepa anosungwa she will get arrested too because kana patisha ane nyaya dzaanoziva akadzinyarara aitovepo pakaurawa munhu she is also an accomplice. She has to go down. Aiwa ndiri kungotaura aiwa I'm not saying kuti wanga uripo patisha ndiri kungotaura kuti kana wanga uripo uchizviziya andiona kana wanga uripo uchizviziya ndizviziye handitombozvizi ndakatoudzwawo ini ndikatozvitaura but ndatina kuzoita simba nayo because ndo mazuva akabuda zvemaaudio zviya chichi saka ndasisina kana simba ari kuzoita nyaya iyoyo
All right. No, thank you very much. Ndozvatiri kungoda kuti tizive chete so that tionesane kuti tifambire nyaya because I'm saying inini vemutemo mai marketing ngavatorwe nhasi chaicha iyi vabvunzwe nyaya iyi sezvo vaitaura vanoziva ngvari mafriends from day vakati vanga ri maday one kubva pakutenga kwenyaya these people were friends connected like this kubva vachikura vese andiona saka we need to know kuti zvakafamba sei. We need to know because ndokuti mapurisa abate nyaya andiona nyaya chakagona kuzobata vanhu vakawanda because pamwe chazozobatana natete Mildred munhu wese angori involved patisha ngaangobatwa munhu wese ari involved in covering up a major baba vomwe munhu patisha dei anga ari mwana wako iwewe atishaikwa kana tibhudha kana baba vako iwewe would you just sit and say kuti you wouldn't handiti saka this is exactly what we are doing whoever is involved anongotoga mapurisa obvunzwa nyaya zviri kungoita anyaya yangu iri kuita kurova like kutovhunduka like there's something maybe ivavo vanhu mama dzacho dziri kunamata kuti tipave nejustice because nyaya iyi yangouyawo all of a sudden inoziva ini yanditrigger pakuti ndakambozvitaura ndikabvunza vanhu ndikati guys you still remember ndichizvitaura but andakuzonyanya kusafollowa because ndaiva nenyaya dzanguwo dzaipisa paya ndobva ndatomozongoisiya saka pazotaura padazoona post paya zvabva ndanditi so what's going on. Right. So thank you very much for that information. Kana vana vakakubata iwewe please ita kuti tizindizivewo tiwane kufamba navo na kuvabatsira because inini nyaya inda kutoiripota. And inini ndinoita kuti ndikwanise kuti mufoni mangu muya because ndanakaseva ndichiti Gerald missing person muWhatsApp yangu. Ndakati Gerald missing person because vakandifonera vandifonera vatotoita pako vachotaura choti Patricia kubva zvakabvura kwanze group rakanzi vakambosangana naro rekuti anzi how I get infected andisana mboriona group iroro haripo here paFacebook anzi how I get infected with HIV by my titi something like that zvanga rakanyora. How I get. I'm sure. How I get infected. Adanza akadelitisiwa ndo pakarohwa pacho papainzi adelitisiwe zvese zvanga anyora saka kuda pakurohwa ipapa I don't know what happened next and hapo and vanonzi vakafaila missing person saka I'm sure kuti kumapurisa kwavakatofaila zvotoriko kutoti Gerald was missing. Right. Sakaita twice okay two. Okay. No, thank you very much, Patricia. Thank you very much. No information about Waitako. Thank you very much. All right. Right. Kune uyo alganibopindira uya kuti kanzi nyaya dzakaita se leave for family to report. Hey, my guy. Ndosaka tiripo. Family yakaripota andiwanzwa kuti iri kunzi yakaripota 2 times. Right? So isusu takuti kana mapurisa angasina kuvhura nyaya iyi takutopusha kuti mapurisa achivhura nyaya iyi achifambira nyaya idzi sei muchisarudza nyaya dzinofanirwa kufambigwa imini sei muchisarudza nyaya dzinofanirwa kufambigwa. I want to ask you munosarudza nyaya dzinoda kufambigwa sei pakatanga nyaya yemwana wayo yaLivingstone anditika mapurisa anga akaripota mai vaLivingstone am I lying vanga vakaripota but nyaya yanga isingafambirwi isina then she came to me nenyaya iyi ndikaita noise nenyaya iyi handika kusvikira munhu wese ave involved ndikainvolva nevamwe masocialites kuzosvikira mwana mapurisa aite serious kutsvaga mwana saka don't ever underestimate the power of social media zvokuti hakuna tingazoti kuzimbabwe kunoitika yese kana une mari yako unogona kunoripota ungozichadzwa kudedza izvopera takaripota pane vanhu vakauya pano vakadyirwa mari yesemende neuyu wekuinstagram uyu anonzani guys inonzani guys anonzani uyo wokudlira vanhu mari wokuinstagram munhu uyu anonzani uyu wokumboita mbiri uyu anonzani uyu murume uya anonzani koyu wevanhu vokuya chiripota panapa anonzani wembiri kuinstagram kola halo muchiri kumuziva here munhu atiutane zvake kola halo sisimeli you still remember muri kugona sisimeli one down sisimeli Jackie Mambati andina namba dzamai makete but what I'm saying muri kutomuvha thank you very much sisimeli ezvinezvi takuda mai makete ngavabatike sisimeli muri ku yes thank you very much mai makete ngavauya yes thank you very much Kola zvavanoziva thank you very much Kola thank you guys mambo ndini yaha mambo ndini
handika mambo ndini people they went ku police station kuHarare ko several times vandigwa mari dzinoshura vachinda ku police station ko vachinyedzi achibhadhira mari chitsikwa handika nyaya yakazoya kwatiri takachimhanya pana masocial media mambo ndini akanga akufamba akapfeka heti achizviviga muJoburg umu ave kutsvagwa state press release statement ikabuda kuti tiri kutsvaga mambo ndini but vanhu vanga vawa nekuenda kunoripota kusina chinoitika. Don't underestimate. We work with the police, my guy. We work with the police. My socialites essay aya cannot okay. My bloggers, should I say my socialites? My bloggers essay. They work with the police. Problem is when you try to cover up Mosha. So I am working with the police. Don't you know my my guy? Don't you know police? Ndinogona kutongo izvo kutongo iripota kuti pane nyaya yakadai. Remember they are here, they are following zvese zvikuitika pavari bomb comment section vanenge vachiteerera anomaona saka nyaya yanga ingofambiwa nayo. Hello caller. Hi sis Melly. Yes muri sei? I'm okay, thank you. I'm Ndebele, so okay. No ungakhuluma ngesindebele ku right, khuluma in any language that you are comfortable with. Okay. Sis Melly, there is a live that was done by UKT and they added to Tinashe. And Loveness was also involved. Yes. And Tinashe confirmed that Tete Mildred was the one who was funding whatever was being done by MyTT. And it seems like she also funded the guys who went to beat whoever the guy that you're talking about. So Tete Mildred is also involved. Okay. Yes, that's what, and I don't know whether she's involved or not. But what I'm just saying is, whoever kambotaura kanyaya aka, whoever once said kanyaya aka, chete antika, whether passingly or not, the police must look into that. Yeah, because Tinashe said that Tete Mildred, if you guys can ask Tete Mildred, she knows the whole story. Just the time when she was also into MyTT's life. Okay. Yeah, so, you know, if you're doing your investigations, try also to investigate her as well. I'm not the one who's going to investigate caller. What I'm just doing, I'm just making noise for the police to open a case again. Yeah. Or to family says, okay, they must chat. Yeah, it's true. Yeah, it's true. Right. Okay, Sis Mary, thank you. Thank you very much. Right. Ndina number za my marketing guys. Can I anazo ndipe you? Ndina number za wewe ndipe yo number anazo. Hello caller. Hello. Yes, Murisa, Zimai in my phone. Can you please switch off the other phone? Yeah. Hello, Sis Mary. Yes, caller, can hear you. Murisa. Mushe mshakanjani. Ini ndachida kubvunza kuti mataura naJack mabvunza kuti Jack anomuziva here Jerry personal akambomona here. Ataura one kuti ini handimuzivi kukunzi zvakaitika last year tato tisiri my friends akangoudzwa nevanhu muinbox. Ataura one. Kuti vakafona hanzi vakandifonera vakatoedhana mamheno vainzi bamnini hanzi nahameno hanzi vakaedhana pafoni ndopavaitaura information iyoyo pafoni ndosaka ari kuti number dzacho saka right now it's easier guys because the police phone yajeke itori kumapurisa as we speak andimaona so it's easier kuti vachipiwo vachitora zvinhu zvemuvanhu ava mufoni yavana iyoyo and then vachitaka kuita follow up. Ndeno kuti MyTT akazotsvaga vanhu vakanorova Jack akazvinzwa nani Jack. That one handina kuinzwa. Hanzi vakatsvaga munhu akanomurova. Ati hanzi paakarohwa we don't know what happened. Saka kuti vakarovana pachavo kana chii hatizivi ipapo. Because pandanzwa futi kuti iye Jerry anga akatsveta bhuku kuti hanzi anga nepage rake rainyora. Hanzi aive nepage rainyora. And how do you know kuti uyu munhu Jerry uyu ari kutaura chokwadi zvese zvanzi akanyorwa ipapo? Kola, we don't know anything. That's why we are involving the police to investigate. That's why we are saying investigations. We don't know anything. We don't know anything. Yeah, ndiko understand because ndikutarisa kuti vanhu vari kumhanya nenyaya yacho vari kuti Jerry angeri mafriends aMyTT izvo eri maene paMyTT. Right. Listen, caller, listen, I think you're old enough to understand this, right? If me and you we are best friends, right? Chero iwo karande murume umwe munhu watinoziva, I will never ever say that information can to my friends, right? Ndinozokwanisa kutaura that information the moment atotanga kutukana takuburisana nama secrets. So isusu inini someone are neutral. I'm looking into all that. Kuti wana they were friends. Andika nyaya yakambobuda pekutanga semakuwa. And we ignored tikati vari kuwachisana. Antika pakabuda kechitupa chitagwa same things futi tikati aiwa ndizo social media izvi handiti now acha kuti fall out andiona
besti wacho number 1 anonyora futi kuti what happened to Shakati. So now clearly there is something. Whether they were friends, they are now enemies. The police will clear that. Kuti makuwa kana tichokwadi. Pandaterera live ya Mighty after my makete nacho. Mighty hey, mataurisa sere nyaya Jerry apana drama akaita izvo zvedu ndakuzotora ichi ndakuzoendesa kuno kusungisa Kola. Hi, Kola, listen. It seems as if you are missing something here, right? I'm an independent party. And it Tererai Kola. And it fairly arty. Mataura strike Ninya Jerry Musinga report. And I'm not reporter on Achero. And that's why I am coming in now. And they have been saying about Nyamun Uyu. And clearly there is a Nya and Gama and the police information. We are on the same page, Kola. Ndizvo zvataura futi naMighty kuti kubva kudhara musiti ndakauraya munhu why don't you go and report me kumapurisa vauya vadhige munhu wacho muri kutaura kuti ndakaviga kuseri pamba. Mighty takabva kuti as far as I'm concerned ndakagara dzimba 3 yakati enda kunondiripota muye mapota uya adhige munhu wacho. Saka tine rimwe chete Kola, tine rimwe chete andika tiri kutaura same word chinhu chimwe chete handiti vanyanya kutaura zvinhu izvi handika saka kana vasiri kuda kutaura information isusu takuti reporta kumapurisa kuti achinodhiga but amusati mamboenda kunoripota mapurisa ini ndini ndakuzoenda kunoripota mapurisa ndosaka ndauya inini Kola ndosaka ndauya inini Kola kuti tibatsirane nemapurisa ava vana vachida kunoripota handiti mukutaura kuti ndakauraya Kola vana vachida kunoripota Kola zoenda ini ndiri inini Mighty kunoripotera Kola vana vachida kuripota handiti tererai ndainzwa Kola ipapo statement iyoyo vana vasida kuripota handiti tongoti right now vari kutarisha zita raFeli handika vachitaura zvinhu zvokunyepa handiti so that's why ndapinda inini pakati to say statement iri manyanya kuramba muchingoritaura handika now I am asking the police inini kuti bvurai nyaya iyi mufambe nayo imi mapurisa so that pakliwe sarafeli kana kuti munhu yakaurawa chokwadi chibude pachena. You see where I'm coming in? That's true. That's where I am, Kola. Ndopandiri ipapo. Aiwa musokanganisa singene muri kutogona fane muri kutogona but ndikutotaura kuti ivi rinoitika zvitaura kuti manyanya kutaura kuti ndauraya munhu inini but amusitoita kunondiripota mapurisa wainzi ndakuzoenda sei vasiri kuendawo kunoripota ende sei vasiri kunoripota saka sinzi vanhu ava vasiri kuda kuripota ivo vari kuziva nyaya iyi isusu takuchiripota kuno kusocial media kuti vainvestigate nokuti vanhu havasi kuda kuripota kava wai vari kunyararira mhosva why are they keeping quiet pane mhosva saka tochiripota isusu kuti dzifambigwe nyaya idzi because ivo vari kutaura vacho havana chokwadi ravo havazivi handina not 100% sure kuti zvakaitika exactly tiri pamwe chete Kola inini isusu toda kuti tizive kuti social media vakwatisana kusvika apa here kana kuti chii because kana kuri kunyepa handitika Feli ane right yekuasuwa kana kukanocherwa kwese uku handimaona ane saka vasi kuda kunoripota vari kuramba chingosvibisa zita remunhu tongoti panguva inoi handika saka inda kuchibatsira Feli kuti mapurisa avhure kesi aiwa kesi aivhure zvesho kesi aivhure because that's too much. All right Kola, thank you very much. All right Smell, thanks. All right. Hello Kola. Yes Lily. Hey, how are you? Yes, ndiri palive. Ndikupona ndakateerera nyaya ndatinosodhomoka aiwa handitomoki ndakateerera nyaya ndandakateerera nyaya dzese dzichiitika ndichiona from afar ndiri padhuze ndoda kungotaura muromo 1 handisi kuda kukuisa mabreak and I don't want to be a party pooper panyaya dzakadai dzemedha idzi handiti Meli ndikuudza kuti kana vanhu 2 vachitamba vese vakaitirana zvavakaitirana one akabuda achiti uyu anoroya kana kuti uyu anoba vanhu vanogona kubhilivha munhu iyeye simply because vanga vari padhuze napadhuze handi yes zvinonzi saka vari kutaura chokwadi nokuti uyu haanganyepi meli ndikakuudza kuti alike and form munhu anogona kungofambiswa mbiri yeuroi asina but ndinoziva kuti izvoni ndikangozvitaura people will believe me because ndini ndanga ndiri pedyo ndizvo very true munhu wana akangobuda achiti
zuva akadai nokuti ndanga ndiri pedyo naye. Mumwe munhu wechi2 akazokambira kuti zuva akadai. Wechi3 a whole team can gang up against a person using one lie. Nokuti hazvinganzi vari kunyeva nokuti vanga vari mudhuze mese. Ndakambozvinzwa zvinhu zvakadaro. Pane mashoko akambofamba ekuti Melina zuva vakauraya munhu. Akangotaura mashoko iwayo akati Melina zuva vakauraya munhu kugweru. Munhu 1 akataura kudhara zvaakataura. Then masocialites started using that story until today. Mumwe munhu anotomuka achiti zuva naMeli vakauraya munhu. Izvozvo. Nokuti zvanzi izvi saka nhasi ndabva ndabuda ndichiti Meli iwe munhu watakauraya uya. It's very easy for people to say saka ndizvo kaizvo nokuti tese tine maweapons akadaro. Ndozvandati handisi kutora side but panyaya dzekuuraya munhu nedzei handisika vanhu ngatipajekerese kuti if your evidence is nokuti ndakambozvitaura kana if your evidence is based upon ningi angari pedyo naye akazvitaura musakurumidze kumhanya neevidence yakadaro because it can be an outright lie yakatanga nemunhu ari pedyo nokuti munhu ari pedyo anopiwa mapoints ekuti ari pedyo saka ari kutaura chokwadi. Munhu ari pedyo newe anogona kukufomera nyaya ugotofa nayo Meli uchidziye chokwadi nokuti wanga uri pedyo. Saka mukutaura kwedu uko if our evidence is based on munhu anga ari padhuze akazvitaura redu wega musakurudzire kutemana nemapadza mucomment section. Ngatenge tavheneka nyaya. This is Zimbabwe. Chinhu chandinofarira vanhu kuZimbabwe hakuna nyaya inorova. Kana zvakaitika izvi tinototsika kuti please munhu ngaatsvagwe. Kana munhu akatsvaka, kana munhu akaurayiwa zvichabuda, kana munhu asina kuurayiwa zvichabuda. But before comment section vanhu vari kutukana kuudzana zvekumusha over nyaya isati yabatwa nemapurisa. Saka taurai mafacts enyu live in room of knowing kuti dzimwe nguva dzinogona kunge dziri nhema nokuti munhu anga ari pedyo naye akangotaura muromo iwoyo vanhu vakangobhilivha nokuti munhu anga ari pedyo naye chete. But all the same you understand zuva isusu inini pano right comment section you can't control it kuti vataure zvakati nezvakati but inini but listen inini ndakazvimiririra handitika ndosaka nawateera live from the word go ndataura kuti handiti since vari kutaura kuti vari kuziva nyaya iyi the police must start doing their job now to investigate. Handika nokuti aingarambi chingotaurwa ka vachingotaura handika but we can't rule out as well Zuva. Listen Zuva, we can't rule out to say as much as it can be nyaya kuti pari kuda kuwachiswa munhu ila yakatanga neumwe munhu handika but we can't also rule out to say probably it might have happened. Handiona we are not the police. The police must investigate and come and clear. Saka una kundinzwa. Ndataura mashoko ekuti kana akaurayiwa munhu okay. All right. Andina ipapo handina kuramba. Ndozvandati there must be a voice of reason. One, there must be someone atingarambi titi tese tiri kuendera one direction. Zvakanaka kutarisa masaidi ese kana kusaidi kwandiri kutaura kuti navanhu no problem. But kana Jerry akanyudzwa akafutsirwa tinotodzifambira nesuwo tine mapeji anogona kusimudza noise ayo tinodzifambira but ndangoti mukutaura kwatakaita tiri pachikona chedu kudeso ngatitaurei but let's keep this in mind as well. Takateerera tiripo and thank you for raising this awareness. Tiriko we support you and all right sure. Right. Saka muri kuza kuti autara point yake kuti it could be one munhu akatanga nechinhu all the socialites vakahakira handitika ende zvinogona kuramba zvichinda kana pasina nyaya. That's why ipapa pese apa ndiri kubvumirana nemi handika mese you get family handika kana muri pano you also need this story handika kuti iclear mai venyu handizvo handika mutodawo kuti iclear mai venyu this story kuti vanhu vasitope kuramba taura this whatever kana if it's a lie varurambe kuti vasitope kuramba taura this nonsense right. Masocialites aya zviso stop and the only way right now because nyaya ikasa investigate nemapurisa this thing will always be there ticharamba chingotagwa handi muri kuzviona so that's why that isusu panguva ino we don't know anything hatisi kuziva mai maketeni vazvitaura ngavatorwe izvi-investigatwe so that nyaya ikude pachena handimaona kana vari kunyepa handika zvichangodzoka pasi chomiti tichangodzoka pano kuti why muchida kutanisha munhu chero makavengana kuvenga munhu kusvika pathat extent
hani muri kuona changodzoka pano kana kuri kunzi pane zvinenge zviripo it will still come out tingori kusame side, we are on the same page as well. I think Zula is referring to comment section kuti comment section kana muchitaura itai muchifunga hani maona kuti zvinogona kuve zvokunyepa kana kuti zvechokwadi, right? Kola, hello. Yes. Yes, Kola. Yes, taurai takakuteererai. Makoza ari kuwanisa but takakuteererai. Okay. Maita basa nezvamatanga but pane question one andinayo. Handina number dzamai marketing kana nadzo isai ndipe inbox. Handina number dzave. Shishimeli kana vanhu vachiziva zvekuti kuti kune munhu akafushirwa. This person belongs to your family. Ngatitaure chokwadi. Ana mai, ana baba, ane mukadzi wahana. You keep a secret like this over ikanda on social media, which means you're also part of the problem. It's true. And zvataura ziva ari kutaura chokwadi. Sometimes such accusation or whether evidence or not, uchiziva kuti zvinhu zvemakuhwa usina legit evidence zvinogona kunyudza even a blower trumpet. Yes. Yes. So, but they have to be very careful. But you know very deep down in this mail. So, why was she quiet all these years? That's my point. That's my point. Kuti mai makete now gavachibudikira but taure nyaya sezvairi she knows sekunyara kwavaita. Yes. This is me. Haungatambi nemhondi yaunozoti akafushira munhu woramba uri close naye uchiti madhay one uchiziva zvekuti munhu uyu ane akauraya munhu iwe hautyi here kuti mangwana chakuraya unyarara. Right. Saka kana zveshwa munhu yaripo aiwa maita basa maita zvakanaka ngazvibude ngazviinvestigate tione kuti maiti timhondi and it's painful because sismeni munhu akarepwa tinoblowa trumpet. Why is it nyaya maiti chokunzi akauraya vanhu iri kungokanda pasocial media isingarepoti maiti tishumba here yekuti inotyiwa kunzi pane nyaya dzakadai akauraya munhu. Because Maititi also, from what I'm reading here, Maititi also said that she's going to report the case here. Yantika. Saka, that's good. Because we need to stop these guys. Because murder is a serious accusation, guys. Murder is a serious thing. And Chatara nemi mababa ona pane mamwe mama chazotaura nemi mababa iyi but zvamataura ichokwadi zveshuwa usataure zvinhu zvausina kumboona nazvo. All right, thank you very much, Kola. Family yaJerry iyoyo ngaibudewo ibudikire ichi zveshuwa kuti munhu anoti Jerry akaurayiwa. Right, thank you very much. Hanzi mai makete nabvisa post aiwa post tave nayo kudhara chero vabvisa zvavo post tave nayo post tinayo denda wana namba dzavo nda kutovafonera tinyatsonzwisisa. Hello Kola. Hello, Sis Melly. Yes, please say. Ndoda ngobvunza zvangu mai makete vati afa here kana kuti? Aiwa, havana kuti afa. Vati aripi vati akainde aripi wakamitei anditi right but now chaita kuti isusu atisitomboza kuti munhu akafa ndosaka dati mujeri wacho aripo ngabudikire but now taakubatanidza Kola nezviri kutaurwa nevanhu vese vari kubuda musekuli iyoyi. Handiona kuti last time kwakambobuda zvenyaya dzakanzi handika zita iroro rekuti Jerry nasi zvakanzi handikuona. Saka what is really going on? Ndo saka tapinda ipapo zvaibuda papasingabude zita kare kuseri zita rekuti handisi pakabuda here zita paya guys? Hapana buda zita zvakangonzi vakafushira munhu kuseri kwemba. All right. But apa zvoti afa mai makete havana kumbozvitaura. Okay, saka kana vasina kuzvitaura hapana nyaya yaKola vachangozotiudza maquestions kuti Jerry wacho ari kupi ndo vanoziva then obva angonzi Jerry yawanikwa nyaya yatopera. Okay, thank you. All right, thanks very much. Hanzi kuti ati zvaitaurwa here mimi zvokuti kwai tisati tomboti munhu akafa hedu hatizivi tati munhu ngabude pachena tizive hama dzaJerry ngadzive chiudzo Jerry aripo kana kuti hapo animona but as it is right now tungomanya because theories vakadzitenderedza kubva kudhara. Hello Kola.
Hello. Hello, Sis Melly. Yes, Murisei. Right. Sorry, ndanchiisa live ndichiita noise. Ine hangu chandinongoda kutaura ndechekuti vanhu mukutamba vese vanogona kunge pane zvakaitika. Paine zvakaitika kudaro, ivo vanenge vari maaccomplice. But chokwadi chiripo zvinotoreflectawo necharacter yavo. Ende nyaya iyi haisi kubuda from munhu one. Kutaura kuti pane an element of truth behind. Zviri zvekunzi CID mutora shanga chaiyo chaiyo ikaita basa. Hanzi tikutaura sekuti munhu akafa. No, my QG, remember kuti check kubva kumashure uku mira ndipindire call my dear. My maketeni vangoisa post iri hanging. Handitika kumashure uku. Handitika kune jeka kuti achara neyama dzichidza kuti munhu akadisappear. Handiti Keti akataura kulive kuti kune munhu akafa mari chifandwa naMidi. Andiri kuona saka isu tine right yekutaura tenge tangotaura pana because zvakabuda zvitangwa nevanhu ava pasocial media. Handiona so whether mupenyu ariko tataura pekutanga kuti kana ariko ngaabudikire tizive kuti mupenyu ariko kana asiko. Handiona toda kuzoti akaindepi. Handi kana iri murder handika it's wrong to cover up a murder. Uri kuona ndizvati kutaura izvozvo endera mberi kona zvinogona nge zviri zvozveshuwa kuti pane zvakaitika nemunhu iyeye kana kuti nethat person Doye John Doye ari kunzi Jerry amen. But chokwadi chaizvo ava vamwe vanenge vane information anaparadzai chingwa chehondo vanayo information yavari kuziya. Kana adhakwa paya anobudisa chokwadi as it has been proved over and over. Pane zvimwe zvinhu zvaanenge achitotaura chokwadi mukudhakwa kwake nemukupengereka kwake zvekuti wakauraya munhu kamuchacha iwe anenge achizvita. I don't think kuti Keti on that one she has full info caller because knowing Keti they are gonna info they akatoitaura nange aine hint but enda yekuti pamazuva ano vanenge vari paseko yekurwisana naningi zvichiinvolvawo tete vedu vaya anogona kunge achizogumira panzira nekuti nyaya iyi haibate munhu wayo. Uyu ndiye umwe munhu wacho gona kubloka nonzi yurita hama dzadiwa hama dzayuri anzi ndiirita here anzani ushu anzani kune munhu anyora kuti ngapangoitwa investigation. Uyu anonzi anesumeri mangoma tinokubvisai pana panoita so inini I'm just neutral. Hanzi mene uri kuda zvamiti saka zvichaenda napamwe. What did I want to be? Ndomudi tikutsvaga zvamiti here pano miti ane zita ranzi akauraya munhu wese pana chipatisha ngaatorwe namai vakati wadi kuzvitaura izvozvo. Munhu wese ari involved tikotaura nyaya zvayakauya yakaita pasocial media. I've got nothing against anyone but I'm just standing for the truth. Ibva pana nematsiridzo kwakadya kwekufunga kuti handisizondikuda miti handimude handine basa naye tikuda chokwadi chibude pachena chete. Jerry mangwana yanzvadzi yemwe munhu ari section achaita munyama wekudanana nemukadzi wekaribaiyo yanotsvaga matsotsi achiponda vanhu. Simple. Saka people may take it lightly but investigation ndo inongodiwa and any necessary piece of information let it be forwarded to the right authorities. Vanhu vatsvagwe vainvestigate. Ndizvozvo. Chete. Thank you very much. Vanhu vakavhiridzana vachidi hazvina kunaka kana vaitamba vese vachiita mabasa iwayo whether nhasi vazotsamwisana ende mukutsamwisana munobuda chokwadi. Ndizvozvo vari pamwe chete vachiita zvinhu zvavo nhasi nekuti vatsamwidzana vaakutoita hanzi edgate variti kana varipo ngavaise request ndiva ed kana aripo miti ngaise request ndini ed handisi kuona ed yacho handisi kuiona kana varipo ngavaise ed ndiva ed. Sure. Anyway, that's all right. That's my contribution. Thank you very much, caller. All right. Thanks, caller. Thank you very much for your... Sure. All right. Hello, caller. Isatite zvemapersonal ekusodaro pasocial media tongoya nenyaya sezvairi pasocial media tine mapersonal ndenyu imimi kuko musingazei social media kuti inoshanda sei so we know kana ndichida ngokupindura ndopindura singadi but we don't take personal kuita personal things we don't do that. Welcome to the EE. Hanzi vakavabloka tete miti hanzi vati handisi kuvaona ini varipo papi hanzi ndakavabloka miraitione ndandakavabloka zveshuwa regai ndiva unblock wauye pano kola dzimai imwe foni kuseri. Hello, Kola Murisei. I don't think anonida investigation akungoda mapurisa kuti angoenda kuna mai Makete because she's going online vachinoti ndini day one ka which means she's got full information of everything zvanga zvichimboseculator kubva kune vamwe vanhu ma-assumptions because vamwe vanhu vangu vachiti ndezvechokwadi vamwe vachiti ndezvekunyepa but kana munhu day one akubuda achitaura with their full chest it means vane full information so there is no need for investigation
ngavangonotora that person article information and iwo maketeni wachona she mustn't play with the Zimbabweans because vari kutaura kuti inini handisi munhu wesocial media handidi drama handidi there are so many akajeri muZimbabwe. How can you just come woti kojeri wakamistake ngavauye vatipe full information ndiro pane nyaya yangu ipapo. Yes, ndiro pane nyaya yangu ipapo kuti amungotaura just like that mosiya zviri yenyu handi isi takambonzwa tichitaura kumashure kuti kune munhu ari kunzi ari kutsvagwa akazoshayikwa akazodini. What happened? Ndimi day one, tell us, you know. Exactly, because muZimbabwe muna najeri vakawanda enda pashayikwa najeri vakachakati saka nyange ukanzi kuri kutsvagwa anajeri vavo vakashayikwa there are going to be many anajeris vari kutsvagwa uko saka ngavasade kukonzesa confusion ngavangobaya live semabayiro avamboita vataura kuti jeri wekwamutoko kana kuti wekubait bridge kana kuti kupi sematangiro avamboita ndizvozvo ndo pane nyaya yangu ipapo. Vanokwanisa kunoripota maimaketeni kuti vatorwe kuZimbabwe ngavabatsire mapurisa vaende kunovatora vangoendesa information yavanayo pasina anovabhula pasina anovatuka. Ndizvo chaizvo kola. Thank you very much. Hanzi nemumwe simeni muchapandidzwa nemasocialites because masocialites iwe inini I do me sharp. I do me. Hauoni every time achita tag team unofunga kuti zvinondichinja. I do me. Handita tag team ini. I don't do tag team. I do me. Kola hello. Itombo chakati semi kuti ndiwa unblock tinzwe. Yes kola zviri sei? Ndiri right. Ndiri kuti nyaya kana iri yemashuwa ngavatangira pakuti handiri munhu kana akafa achatakurwa pachashandiswa mota. All those people who know she couldn't have done it alone. Of course. Uchangobuda pachena. Of course. Post it on your walls, on your zvibude because haangambotera kanzi aita sei haangazotakuri chitunhu ari one. Haangaticherere pasi ari one. Pane mota yakashanda zvichabuda. Kana iri nyaya yeshuwa chaiyo zvese zviro zvinobuda. Nevakazviita kana vari vakahariwa ngazvibude apinde kamujeti. This lady, she doesn't know kuti she thought kuti kudhisana, but if she knows, mutemo unongota you are an accomplice. Waka defeats at the course of justice. You didn't release the information. On what grounds? Wakubudisana kuti matsamuzana. But pesa apa muri mama kanyarara mudemo. Exactly. Aita chidofo but chichamunyudzawo and well for the good because even chero tikaita cat family handingazosapoti meda handipengi pakusapota munhu page pakusvika pakuti ouraya munhu toti zvinyararika hazvibudi izvo hazvibudi munhu ngazvibude pashuwa and please post and keep emphasizing nyaya iyo titomboziva madetails ayo. Thank you very much Kola. Thank you. One munhu chikiti chiri kutonyatsokuona kuti pari kutorwa zviri fair kuti ngazvichingotaurwa kwete vanotoya chiti yararai mune agenda kunyara zvino ichikapupi nyaya iyi chingonzi inodai chona chokwadi guys kana pasina zvakaitika hapana ndobasa remapurisa to clear off zvinhu zvakadai handi inini nazuva ndatozonifungidza ndatotokangama nezvazvo handiti kana aripo vachoneniro ngavaende vanoripota mapurisa will clear handi mapurisa will clear everything. You go and report kana paita munhu anoti ndine information yakakwana you go and report. Ndo zvinoitwa izvozvo ndikutrava handimati kwanzi kundiedhe tetemidi handisi kuvaona ini handisi kutombovaona zvachose tetemidi vacho. Okay. Hello Kola. Hello Kola. Yes ndikukunzwa ya ndichiedha enda vaniblock chipindai tetemidi vacho ngavachisenda request kana varipo kana tivafone. Sisineli maita yenyu mabringa this issue but ngatitarisei chokwadi nyaya yabuda nemai marketing inini ndaiona nyaya yavo ine 4 minutes yapinda achiti iye ko Jeri aripi havana kuti Jeri akafa haana kumbodaro kuti Jeri akafa kana kuti Jeri akaita ati Jeri aripi tete ndobvo izvozvo only those 3 words Jeri aripi 2 words maybe. But pare zvino tikatanga kutaura kuti akafa mabondo ake akazodina namba dzavandina kunyange polisi
tichida kuita investigation zivai kuti zvimwe zvinhu zvinobva zvatongoparara and mai maketen vachazvimirira vanoti ina nhambwe takafa maybe boyfriend iripowo kana kuti ndianiwo ko mangwana Jerry akamuka muchiti makati ndakafa ndiri pano chiripo chete sezvakaita namai Livingstone vakauya vakakuudzai ivo muridzi wenyaya ega akati Livingstone handisi kumuona ndaripota kumapurisa chichi vekwana Jerry kana vainzwa ine ichibvunzwa kuti ko Jerry wacho ndiani because hapana munhu anoziva kuti Jerry ndiani tikada kubvunza munhu wese kuti ko Jerry ndiani angatiudza kuti Jerry tinomuziva no hatizivi we don't know kunze kwapaticha ari kuti akavingwa nehama chete totaura pati yake iyoyo yanaka but why isusu tingamirira kuti okay maparents aJerry ko Jerry ari kutsvagiwa imimi muripi ko maparents acho munomuziva here Jerry kana kuti because varipo vamwe vanhu vachava vakati Jerry ndomuziva akafa kudhara nyaya iri kumapurisa mapurisa anogona kuti hatina nyaya yaJerry pana izvo hatitorina but kana zvikauya namai Jerry nababa Jerry nemukoma waJerry nasisi vaJerry nani achiuya pasocial media pana pakati maita basa vasikana Jerry ungu tiri kumutsvaga timuzivi kuti aripi and then we take it from there because right now maybe takutopinzisa nevanhu vamwe mai maketeni vacho ina handisi team handipo kuzvikiti ndozvivenga zvokuzvivenga kwekupedzisira ini ndiri bitterness family zvangu asi mai maketeni ava vaitaura dzimwe nguva vanopedzisira vapinda pashinyazi nevamwe vanhuwo zvavo izimbabwe yatiri kutaura handiti tiri kutaura Zimbabwe ivo kana vane chokwadi kuti mubvunzo wavanga vachibvunza maititi ndewei vachadzoka votiudza kuti vanga vachibvunza kuti Jerry ripi Jerry wacho ndiani right thank you very much pangu ipapo thank you very much Kola guys in social media and isusu hatisi vana vadiki guys we are not kids yokuti tonzi ingoji statement yokungoti aripi Jerry wakamisepi guys tiri vanhu hatisi kuchipende chakadaro isu tiri vanhu hatisi magrade 1 guys takuda kutongoti tichingoziva full information kuti akaitwa sei hanimaona akaitwa sei hanzi namba ina ndikwanisa kuvafonera ka ivo ngavauye vafone indingocha nyaya yangu pana ndamuna ngavauye vafone because ndivo varoda kufona anditi ina ndikwanisa kuvafonera hangu namba yavo dendaida ndaitsvaga ndikaiwana but she can call if she wants to call handimaona because pana paringotaugwa zvinhu zvese handimaona so tiri kungoti polisi Zimbabwe handika vachai vanhu polisi Zimbabwe whoever toda kuti Jerry ngauye ataura kuti I am here guys we need to know yes David we need to know handika kana iri yekuti chokwadi kutarisha munhu ka notira zvinhu zvakadai soka chero tonzi tatiri mafriends arambana hatizosviki pakupindirana personal deep zvakadaro kuti totachana kusvika pakadaro handimaona ngazvibude pachena zvingokliwa handi I am happy because iye fenotanzi ari kutaura kuti kuenda kumapurisa unoripota because mukuramba muchingotaura kuti munhu akafa musimabhonzo ake mabhonzo akaendai munotsvaga saka we are on the same page hanimona we are on the same page isusu kuno kusocial media tiri kuti polisi Zimbabwe ZRP please tiri kukumbirawo kuti nyaya iyi ngaingofamba nemazvo tiwisise kuti zviri kufamba hanzi please check anonzi Flamboyant Queen comments akomenda kupi manje makundiconfuse imimi guys akomenda kupi guys this is now confusing ndikubva kunisa post nyaya iyi inenge yatove nematheories akasiyana but inisusu tikumira nemapurisa we are not going to listen to other people's theories handimona because alodi abata wakadaro noti ndikubva papost ya Flamboyant Queen is writing something else he's writing something else chiri different hanimona so we don't know about what she's talking about isusu kuzva kuti kwanzi Jerry iye ari kuti Gary hanimona so we don't know anything about Gary isusu we are talking about Jerry because the information came to us as Jerry and these people who went to Patricia handika vakaenda kuPatricia vachiti Jerry Gerald handi havana kuti Gary saka guys musanotora post yepaFlamboyant Queen pamwe ndeimwewo nyaya yari kutaura we don't know anything about that issue hanimona isusu kutaura nyaya yaJerry Patricia even confirmed pano nchimubvunza kuti Jerry rinopedzwa chinzi chii akati Gerald so Jerry and Gary zvinhu two zvakasiyana
guys. Gerald and Gary zvinhu two zvakasiyana andimaona. So isusu tiri kumhanya neyaJerry, iyaGary hatiizivi tiri kumhanya neyaJerry pano. Hello caller. Hello sis Melly, how are you? Yes, taura henyu. Sorry, my Shona is a bit bad. Okay. English. All right. I was actually saying that I feel this lady, Kamchacha, is on panic mode now. There is no way she can keep quiet. We all know that she's a loud mouth. So somehow people were saying, why is she not addressing the issue of this Jerry who died, right? Or whatever happened to him, who disappeared, etc. So one thing that I know is I don't follow Amagost. So Amagost, they were busy saying, why is that Ariku addressing Nyaya, Yechihure, but not addressing Nyaya Yani, Jerry. If you go to Pamela Tamira's page and Lulu, they all hyped the whole issue until she responded. But if you really analyze my post about issue E, you can see kuti kune element yeka panic. But so let's not rule it out kuti because Agati, I'm going to the police tomorrow, are innocent. Remember Munu uyu last time she once Nenya squared, right? Totally refused kuti andina kana kubira munhu. Even up to now she's still refusing, you know. Even when there is evidence presented ari kuramba kuti andina kana kubira anyone. So personally I think don't back off my sister on this issue. Pursue it. Kana are innocent is still fine, but we want justice for this guy. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much, caller. All right. Right. Guys, musa mixe nyaya makutorasa muswe wenyaya panapa guys. Makutorasa muswe wenyaya ndo wamakurasa. Handiti. Panapa kuri kutaurwa kunzi kune mumwe munhu anyora zvanyora zvaGary wekufa uya handi Gary haanga asinganzi Gerald ainzi Gary Mapanzuri. Handitika ndo raingori star rake. Kwanza anyorawo zvaanyorawo ndo zvaadresswa I think na Flamboyant Queen. Hani munoona. Isusu tiri kutaura nyaya yaJerry, Gerald. Uya haingonzi Gary raipera ipapa. Pana vasingazivi Gary aingonzi Gary Mapanzuri zvipera ipapa. So let's not confuse the two pano guys. As much as the Gary rachororo chinzi Jerry shortcut, but zvingori clear up. Antimaona, it's very clear. So hatiendei nenyaya iyi yaJerry ndo yatiri kuda. Ini namba dzamai marketing guys mata hamuna here. Tipeiwo namba dzavo kana muinadzo. Tinyatsonzwisisa kuti nyaya iyi iri kufamba sei. Yes, Lulu, we are not on that. You are not going to divert nyaya pana. We are not going to divert nyaya. Hatisi kuda kudivert nyaya. Handiti. Tiri kuda kutaura nyaya yaJerry. Yabuda iri kutendera pasi media kubva kudhara. Nyaya iyi yakatotendera kubva kudhara before even Gary Mapanzuri ashaya. Andimona, and that one akashaya ne accident, everybody knows it. Handiti ndizvo. Saka guys tinzwe kuti zviri kufamba sei. Yesa audience chikona uyesa audio right. Sisi mele murise ndikutramba kufonera hatina network discuss ringoti calling yes kuti ringoti calling. Nyaya yo nkunza mukomana vanamba kura ku life Muscat. Inga life yani ko. Achazote inga life munapita life Muscat. Munhu yakatokura akatofona. Kana mchiri kuzotomemba pane musikana webasa ainzi akatenga akadama kupesa chikiti. Akabva atiza. Right, gaite zvokumufonera because aisa audio nenyaya yekuti maybe angachitadza kupinda. Gaite mufonere back tinzwe. Musati confuse guys. Musati confuse guys. Stop confusing us. Ngati pambeni nyaya yaJerry yatinayo iyi. Musati divert guys. Right, hello caller, sorry. Wango chipona pane munhu aripo saka ipinde. Okay. Masora sei. Pakatambopinda palive Muscat. Muchiremba nyema magumbezi dzisikane dzakabva magumbezi. Ainza. Last year ncharemba. Okay. All right. Musikana akatoti akaona
mukomana achiurayiwa akaenda South Africa. Pakaenda South Africa musikana uyu Kate akafonera ambuya vemusikana uyu. Afonera ambuya vemusikana kati musikana atori traumatize asikwanisa kana kutaura, amai avanotyisa hatikwanisi kuzvitaura. Zvikanzina Kate ndiri palive, mai vakatotsamura Kate vakati uri palive. Uri palive vakatotsamwa vakati handikwanisi kana kutaura, mai vanototyisa hazvitauriki. Vakatoti hazvitaurika mai vai ndobva vatodropa call. Kubva ipapo musikana ari kuSouth Africa akatotiza akazviona akaitoda kutourayiwa. Muzati vanhu ka saka musikana yari kuti akazviona nemaziso ake kudai akahla akatiza. Mai vacho vakatokura palive vakatotaura. Mai vacho musikana basi yanzi akazviona kuti nesati vakazviona. Mbuya vemusikana uyu ambuya vacho vemusikana. Ambuya vemusikana kozi Kate akapiwa nhamba ndobva afona. Paakafonera mbuya vemusikana vakadera kati musikana haasi kukwanisa kutaura ari traumatized. Tatomutisa kubva kuZimbabwe tikauya naye kuno kuSouth Africa. Saka kuti azikamwe paari hazviiti kuti azikamwe paari. Please tokumbura musafona zvino vaberere vanotyisa vati ava. Tachiona palive vadropa. Pana kuita semalive caption a last of last year. Munoiona nyaya iyoyo. Iripo nyaya iyoyo. Thank you Kona. Thank you. Maita basa. Ndazogurika mapfupa guys. Ndazopera mapfupa. Aiwa ndazogurika mapfupa. Okay. All right. Zvakaoma. Namba dzabui dzacho dzinongo kupia. Namba dzamai makitens dzetu dzona kuti tinyadzo vabvunza ndo panedzonzwa tiwe kuti zviri kufamba sei. Zvakaoma. Nditofona. Hai Sisimeli muri sei zvenyu? Hai ndatadzawo kuti ndinyatsopinda. Sisimeli nyaya yakambonetsa Patricia. Patricia akanyatsotaura zvamai maketeni zvabuda nhasi izvi. Nyaya yakabuda kudhara Sisimeli. Patricia akataura akati munhu akavigwa kubackyard. Kana sava kufona wa alright ngatimbonza. Hello Kola. Hello Sisimeli. Yes muri sei? Ndiraita muri sei? Mushe. Ndoda kutsigira Kola uyu abva kutaura apedza kutaura ndobva matanga kuseka. Vanhu vakatanga kuti mukome seseni Kola live iyoyo ndoiremember. Akanga ari manheru. Kana ndisingarechi dzava late matrain 11. Musikana uyu ndiyo uya wokuya palive yaketi achiti kamuchacha aidla. I think there's a for a very long time Kate ndandisi kwanza kuona my live nasingaona my live and stuff like that maybe mamwe my live antozivi okay regai nditsanangure but vari mucomment section vachanditsigira zvakutaura kanzi richokwadi because life yacho ndairemember. Alright. Musikana iyeye unonzwa wakatorwa achichengeta sisi vakamuchacha here vanorwara here something like here but I think something like kudaro plus ndiye musikana kunzwe kumagumbezi here nyaya yachona ainzi kuda anga atorwa kumagumbezi here ndiye kutaura futi achitanzi kamuchacha aidya something mupoto nespoon iye achiza kuti anorwara. Vanhu tikatanga kuti tiri mucomment section saka munhu akadya nespoon achidzosera mupoto chazodinongo chitora uchidya uchitora fule ubatire chirwere. Vanhu tikatanga kudaro mucomment section ndobva kwauya mbuya vacho vainzi mai mbuya here kwati mai here vanogara naye vakatoti kuna Kate mwana akuchema chii chiriitika. Kate akati ndinoda kunzwa vakati tazoti mai vambotovhingana naKate so Kate akati ndiri palive vakati kowadi kundudza kuti uri palive. Vaya zvitizvo mwana ari kudedera nekutya because zvaakaona hazviti zvinotyisa. Mukadzi uya anotyisa hazviti but mai vavaitaura chimanyika like so vaitaura accent yavaita kunge munhu chimanyika. Isu vanhu tikatakatsika mucomment section tikati ndiloveness. Kate watenga loveness. Ndozvatatata mucomment section but mai vavo maiti musikana uyu akatotaura nyaya iyoyo ndinongotsigira Kola abva kutaura. Okay. All right. Thank you very much Kola. Maita basa. Thank you very much Kola.
kuiona. I didn't see my life zaketi truly speaking ese mazhinji ena last year kudinda ndisingaoni because ndakatomuvhurira ndakataudza ma live yake manje apa right. Pane anyora compensation kuti anzi Sisimeli vasimboiti zvavaita live ivo pakabuda ma accusations guys. Saka maida kuti ndinozviripotera inini kuti nai mapurisa ndokumbira kuti mundi clear kuri kunzi kwakabuda information yekuti ndakauraya Melina Suva. Handi ndiro basa renyu mimi kana kuti masocialites kuti kune munhu ari kunzi akaurayiwa Melina Suva. Saka mapurisa tokumbira kuti mufambire nyaya idzi wodzifambira. Saka maida kuti ndifambire nyaya dzangu. Maida kuti ndifambire nyaya dzangu dzatagwa kunzi Melina Suva takauraya munhu takaviga pamutapa pa police station. Handi ndimi munodzifambira. Sezvandiri kungoitawo idzi kaidzi handini ndiri kufamba nenyaya yenikikiri yekuti tizive kuti chokwadi icho chakamira sei because vanamai maketeni vakuramba achitaura zvokuti kudi saka ngavaende kumapurisa kagautoke mapurisa ataure chokwadi. Saka inini munhu anofanira kutaura musocialite masocialite ese akaniteerera ndifambirewo nyaya dzangu nazuva itai kuti mapurisa afambire nyaya dzangu nazuva anononga munhu watakauraya tikaisa kupolice station vaende kunononga munhu iyeye. Hanimaona because andingafambiri nyaya dzacho kai dzangu ndichizoti hapana nyaya saka inini zoti hapana kuna zvinhu zvakadaro. Saka chinoitika ndechekuti imimi munofanira kumeka noise masocialite oita noise polisi yotanga kufambira investigations handika yoti tauya nemunhu uyu wavakauraya kana kuti hakuna rekodhi yakadaro hatitorina kana rekodhi yakadaro handimazviona zvinoclarifyiwa handi muri kuona zvinoclarifyiwa. It's not me can go and clarify kuti kunge ndine zvandiri kumuvharidzirana kumhanya ndichenereyozve fambai mutsvaga nyaya no hazviitisa izvozvo imimi you whistleblow moyenda munofonera mapurisa kuti tine information yatinayo pano kune zuva nameni vakauraya munhu vakakanda papolice station vakaviga kupolice station. Saka tokumbira kuti mufambire nyaya idzi movapa polisi yofambira nyaya polisi yofambira nyaya simple ndozvazvinoitwa. Hanimaona handina nhamba dzamai maketeni guys denda ndawana nhamba idzi mai maketeni makanyarara indai kupolice station mapurisa torai mai maketeni vataure pane munhu akutonzvenga nyaya Patricia Sisimeli. Patricia ari kutoziva mutauriro waitoita aitoita izifa ari kutonyatsoziva pakavigwa munhu akutonzvenga nyaya Patricia kuti hanzi hama dzemunhu no Sisimeli. Patricia ngaataure chokwadi. Patricia akataura akati munhu akavigwa kubackyard Sisimeli. Zvamai maketeni ndezvanhasi izvo munhu akauya nenyaya iyi ndiPatricia nyaya yena kutanga nhasi nyaya yakatanga kudhara. That's why maona maititi pavaresponda kuti kweye munhu wacho anongoramba achingotaurwa everyday kuti akaurayiwa munhu akaurayiwa isingaperi. Beta vanhu vangoenda kumapurisa because yakatombotaurika naPatricia ari kuziva Sisimeli. Thank you. Right, voice note here. Voice note handitika. So right now so far tisi 1.5 up tisi 1.5 we don't know what happened to Jerry. Anditi tese we don't know what happened to Jerry. Hapana munhu ari kuziva tese apa comment section matheories angabuda tikadini but we don't know. Yes big brother, that's what I'm saying. Ndatanga life ndadaro kuti we don't know tese but because the so-called close friends andika vakuramba chingodzokodza nyaya iyi. Now we need the police to investigate. All of us guys we don't know mukunyeperana zvese izvi ini handina kwaichi makunyeperana zvese izvi ini ndini ndaishanda kumba kwavo ndichakwira zvangu kana mapedza kunyeperana. Okay uyu maiscot uyu akutaura kuti mukunyeperana hanimugona hanzi namaiscot ndindaishanda kumba kwavo you are lying. Maiscot inhema dzake uyu akutofanira kusekawo inhema dzamaiscot inhema. Yes Josie yakatanga kudhara so let's ngazvichingobuda all of us here we don't know. Tara chokwadi guys we don't know kuti munhu akunzi Jerry uyu ari kupi hanimaona akafa kana kuti mupenyu kana takadi we don't know. Handi muri kuona ndiyo vari kutaura but now vataura nguva yakareba ende kunotonzi kune zvakaona zvaitika kuseri. Now since vari kuramba vachiunza papublic ibasa redu iwe neni sepublic we want to know kuti uyu Jerry amongotaurwa uyu uripi what happened to him. Ndo pachabuda chokwadi kuti uriko mupenyu kana kuti wakafa kana kuti wakaita sei. Ndo pachabuda chokwadi kana mapurisa atanga kudi kuinvestigate. Hello caller or ndiri kunyapa here big brother chikuseve ndinongoadresa padiki pekuti why is the sake of friends ikuramba ichitaura the same thing. Pane statement inogara ichibuda pa the same sake of friends kuti maititi havarari vachivhunduka. Saka that's why zvozoitwa nge vanhu vari kudzana of which vanhu vanorara navo vanhu vechikadzi munhu anorara achivhumuka anzi harari anorara achifamba. Saka that's why zvinoitwa nge zvikuramba vichingotenderera pa the same thing because those very same people vari kushare nayo bed. Keta anozvitaura vanhu vakawanda kachira tete midha anozvitaura anorara achivhumuka. Saka ndo pari kuzobuda issue yacho iyoyo yekuti why vanhu vese vari kuramba vachitaura the same thing. Inyaya yekuti vanhu vanoshare
naidza semubhedhi vanomuona achara achitaura achiita sehanzi harare. Right. Thank you very much, Kola. Regatinzwe vamwe. Haiwa, munhu ari kuenda pfungwa dzake singoda justice for Jerry. Jerry kana achiexista, we want justice for him. Kana asingaexist, still the police must come and investigate. Tione kuti masocialites anoita sei unhu wacho hwokuti ava kunotsvaga munhu kukreta munhu asipo kuuya kutaura zvinhu zvakadai for the wife. Hello, Kola. Hello, makadizvei? Mushe kanjani? Ini ndofunga kuti you are very right. Panyaya yekuti padaidze mapurisa. Mutsvage mapurisa tiinvestigate because this thing has been ongoing. Anditi munhu wese akataura kuti pane munhu akaurayiwa should also be questioned. Anditi tizive kuti zveshuwa here pane munhu akafa here kana hapana munhu akafa, because all of this is just speculation and speculation. And so at the end of the day, the only person who can help us to solve this problem is the police. Simple. And we give justice kune family yacho, because it's funny how someone's family will never look for munhu anongotsakatika hapana munhu anokutsvaga, you know. It's weird kuti hapana munhu anokutsvaga. It's not normal. And kangoisa paFacebook kana chii, but kana zvirizvo akatsakatika vanhu vaizvizivawo kuti panhu akavigwa, they're also liable. Andita because maiziva and motoziva kuti akavigwa pai, anditi but you never report it to the police. Kana pasina munhu akavigwa, still yeah, defamation. Anditi because mukunyepera munhu. So all of these things, it's better mapurisa angoinvolva zvamataura izvozvo kuti enda nditora mapurisa anditika investigate. You are a concerned citizen, you have a right, anditi you have a right to know and understand what's going in. No, thank you very much, Kola, for your contribution. Thank you very much. Right. Regatinzwe mamakozi achona awandisa andingambozivi. Awandisa makozi right. Mamwe nditi achichoza maaudio ari kuiswa. Sisineli, Patricia akatombozvitaura iye palive yake kuti kamuchacha iwewe wakauraya munhu ukamupushira kuseri kweyadhi. Pandoti play audio munhu anobva afona. All right, regatimbonzwa ari kufona. Hello, Kola. Hello, Mary, how are you? Good, and how are you? Ndoda kungopawo contribution yangu panyaya iyi. Indoona kuti sekumapa kwakaita mukadzi uyu nevanhu ka zveshuwa dai kunenge kunzi kune munhu akaurayiwa kana kuti akakidnepwa kana kuti akaita zvimwe zvinhu zvingadai zvakabuda. Amuone kudaro zvingadai zvakabuda kare handisi ndosa hatizivi Kola, ndosaka tiri kuti mapurisa ngaachipedzisa kuti zvingoclear kwese, nokuti kana vanga vakachengeta information, why were they keeping the information? Kana vachivenga munhu kusvika pakadaro, still the police will clear. It's either both, one of the things we both do. Handisivi the police will clear kuti no hapana nyaya yakadaro, then toziva kuti vanhu imi munoziva one conversation kuti masocialites tiri vanhu vanoziko mabloggers tiri vanhu vemhando yakaita sei. Handoona kana pane zviripo handitika vose vokukuzviwa voendawo kunotaura nyaya dzavo vose vosungwa, nokuti munhu usabva kujeri kana kuri kuti pane zvakaitika kumunhu zveshuwa munhu yanoexista, pane zvakaitika ka aiwa chimota chechikuru picha chinotosara chimota. Pane pakambobuda futi pachitaurwa anyaya dzake dzinobuda nemavhizheni akasiyana, pachinzi pane angaine mabodyguards acho iwayo ndo akaita basa racho iroro here. Aine mukadzi futi aitaura nezvemari yake kana pane akamboteerera life iyoyo yaakabuda achitaura achiti mukadzi angaine mari ndiye akaenda kumba kwake. Guys, how many times do you want to be told? Inga kwanzi kwakaripotwa 2 times kumapurisa. Inga manzwa wani Patricia Jeka achitaura kuti kupolisi mahama dzakaripota 2 times. Saka police report yamuri kuda ndeipi? Ini muchinzwa kuti police report iriko. Ndendera mberi kuona pedza. Ndopakunetsa isusu takungoti dai kuri kunzika kana zviri zveshuwa ndekumaka kwakaitwa mukadzi uyu kana zviri zveshuwa pakaurayiwa munhu. Iwo hama dzemunhu akunzi akaurayiwa ijeri wacho ngazibude pachena. Muri munhu anozikanwa nemusisimeli, vanhu hongu vari kuona 1.5 vanhu vari kuona, hapashayi hama yejeri wacho. Yes, that's why I said hama dzajeri ari kushayikwa. Please uyai kusocial, uyai kuinbox. Ngavauya
kuinbox kwenyu vataura zvinhu zvingobude pachena because nekumava kwakaita mukadzi uyu now we don't even know. All right, thank you very much Kola. Thank you Kola. Vari paFacebook? Hello Kola, vari pajoina vajoina paFacebook? Hello Sisimeli Murisei. Mushe kanjani? Mushe nyaya ndoda kutsigira nyaya yemusikana anga achinzi ainge achinzanzi ndo aitaura chinzi chi chekwamutare ichi chinzi chi chekwamutare chimanyika ichi ya ndenge ndiripo palive yaketi hanzi musikana iyeyuyu aigara nambuya wake chechi yaipindwa namai waFeli kwavanogara uku. Hanzi mwana uyu aigara nambuya wake vanhu vaingotambura vegara nambuya vavo. Saka hanzi Feli akaenda ikokeri akati amai vake ndo vakaenda vachiti vaitsvaga musikana webasa. Ndobva vanzi nambuya wacho ngaaenda atibatsira akashanda tobatsira sei kutengawo chikafu mapapi mbapana apa. Ndopaakaenda kunoshandira kumba kwana Feli. Amaiwo akataura hamuchi chakazoitika ikoko. Mwana uya ndobva adzoka kumba kwana Feli kunotora nogara zvakanaka kumba kwambuya yake wewe. Saka adzoka kuya Feli anga akonda achinotocha mwana uya achimunetsa mwana uya. Saka amai vanenge vaigara panext door inenzenzi next door here. Ndopaakabvunza nyaya yacho. Ndopo akazozwa nyaya yacho kunzi Feli ari kuyashitukirira pamba apa bhosi nyechi yemwana uya chinzanzi akandibira akandiita sei. Amai ndokutora mwana ushu. Vatora mwana ndokuenda naye kwaanoita sei kwaari kuti vari kugara naye ikoko. Wakati achitombozoti asoti aziya anogara kupi. Bhosi mwana akataura akaona zvisingatomboitiki. Saka amai vaFeli vanoziva kuti nyaya iyoyo vakabvunzwa vanoziva kuti nyaya iyo kune musikana iyeyushu ari kunzi ari kuziya nyaya yacho neiyoyo akaona muna chiuraiwa. Nyaya dzakadaisa vanhu dzavari vachitaura chingoti zvinhu zvekutamba pasocial media ka dzinenge dzada kufambirwa. Kana let's hope kuti zvinhu zvavari kutaura izvi ndezvechokwadi vediwe. Nokuti chokwadi ka kana dziri nyaya dzekuti dzinenge chimukira makumbo kavanhu vachitaura zvinhu zvakadai ka panenge pakatoipa. Zvakatorwa palive yaketi Sisimeli palive yaketi. All right. Ndivirai ndimboona. Pane namba dzandatiwa panapa. Right. Zvakaoma. Right. Kwanzi midho ati uri kunditsvagire. Kwani ndimi mati vauya panapa vari mucomment section handisi kuvatsvaga ini. Ndimi mati auya pano ari mucomment ari kuti 8. Ndikati ndakavabloga ndisingavaregai ndivavhure. Kana hatisi kuvamanikidza kuti vauye pano. No. We are just doing our own life. Imi comment section ndimi mati midho ari kuti 8. Anditika ini ndikati vari papi. Kana varipo ngavaedhewe chete. That's what I said. But hatisi kuvatsvaga zvedu. Isusu tichinongesa kumapurisa hatisi kutsvaga munhu isu. We are not looking for anyone. Tungofambira nyaya dzedu tega. Inini changoisa kupolisi. Pane mwati kwanzi report kwanani. Isusu we can report. Inini I can report. Zvekuti ari palive if guys musauye nezvinhu zvekumasitreet ukoko. Kana mati right. Hello dear. Hello, Murisei. Hi, Makadie. Muse. Mai makete Sisimeli vari kutaura. Oh, hi, Makadie. Ndiri right, Kurisei. Ndiri right, Tereti. Right, mai makete nhuona. Pane panyaya yaJerry uyu iri kunetsa uyu mai makete. Ini ndafunga kuti ndiripote nyaya iyi kuti tizive kuti munhu yaripi. Because nyaya yakambobuda futi kumashure, you still remember. Ichingotaugwa nyaya iyi. Ichingotaugwa nyaya iyi kunzi kune munhu akadai. Saka ndati ko imi muri kuregera kunoripota naye mai makete. Can I call you back later? Now. All right, sure. Right. Mai makete hanzi will call you better. Anditika we'll call you later, not now. Anditika guys chimbotisirai nyaya dzamiti tiri kutsvaga Jerry panapa tiri kutsvaga nyaya dzanhikiri dzamidhu tiri kutsvaga Jerry panapa. Anditika zvokuti azoti muri kunditsvagirei mazodini. Anditika hatisi kuita izvozvo. Isu ndinototaura nyaya iyi paplatform pangu. I'm a whistleblower and I am going to blow the whistle pano because takazvinzwa malive acho ese chazvakanakira malives are there. Anenge aripo malives anenge aripo are there. All the clips izvozvo as we speak. My admins have taken everything vanazvo as we speak. Animaona as we speak right now they've taken everything vanazvo. Animaona vari busy kudownload kumalive koko. Saka tiri kufangwa kuti tivave nenyaya guys. Nyaya yedu
iri pana midu pana sorry yedu iri pana Jerry anoona yedu iri pana Jerry anditika saka ndo patiri ipapo inini kwandiri ndinotobvumigwa kuita live iyi handiudzwe zvokuti vakudi guys ndikutoita I'm going to do this live chaiko pasocial media hakuna nonzi usaita live iyi ita live iyi ngatindei kunyaya yaJerry stop kuti confuse mucomment section umu handei kunyaya yaJerry ndoya tiri kuda panapa guys handimona hanzi tichafonegwa leta kune vanhu tichafonegwa leta toudzwa. Hello Kola. Yes muri sei? Akutombobvunza nyaya dzese dzaJerry dziri kuitika dzese handina side handinaro. Hapana hama yake oro munhu ari close naJerry oro neighbor yake vangaripotawo kuti kana nyaya iri kutenderera iri kwaSisimele oro anyone kusocial media uyawo muzvimiririre. Ndo question yangu hapana ori hama yake. No. Vabude pachena kana pane mixing person yehama pautaura hama yedu yakashayika nyaya takaisa kumapurisa zvikafamba sei. Right now hatisi kuziva asi Patricia Jeki patakufonera ari kuti akafonerwa nehama dzichiti hama uyu munhu uyu akadisappear. So Patricia Jeki ngaachikupai nhaka dzevanidzi even hama dzacho idzodzo ngaameshene mazita awo ataura pano kuti foni yake yakatorwa nemapurisa iri kuforensic. Ataura kudaro kuti foni yake iyi yakatorwa nemapurisa iri kuforensic. Ataura kudaro. Ameno dzifambira nyaya dzacho tizotidzwe adziri kuenda nyaya mapurisa investigation zvipere. Ndosati ngavutwe investigation zvipere chete. Kozi zvanyanya izvi tatambura nesu zvakubhorwa kana vachisi munhu akauraya ngaasungwe kana pasina akauraya vachikireta nyaya dzavo vanhu vosungwa ko zvinosungisa kunyepera mumwe munhu zvotopera takaenda takaenda right. Ndo two cents dzavo. Thank you Kola rigatimbonzwa vamwe. Thank you very much Kola. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Kana Patricia Jeki ari kuti akafonerwa nehama dzaJerry ari kuziva kuti Jerry uyu anonzi Jerry Ningi because zvakafanira kuti ndikakufonera ega ndinofonda ndichikubvunza kuti tiri kutsvagawo Sisimele whistleblower because hapana vakafa vangambouya achingoti Jerry munyika yese yeZimbabwe wangofonerwa kunzi Jerry akaita sei. Ari kutoziva kuti Jerry uyu anonzi Jerry Ningi hama dzake dziri pakati ngaatipewo kana surname yaJerry wacho. Alright. Regai tinzwe iye Patricia ari kuti vakamufonera akangoedha vamwe vanhu palive handimona vakaedhana palive neumwe munhu but asiri so sure kuti what's going on. Madaviriro akuita Patricia Jeki mucomment section akuita as if akuda kutiza nyaya iyi because akuda kuita taken serious of kuti ini angofonerwa nehama but on a serious note nyaya yekufa pana munhu angangouya achingoti ndaiti kubvunzawo kana kuti Meli akafa. Meli wekupi? At least I think she's got a hint wekunzi Meli wekwamutoko kana kuti Meli Ningi because kunedza zvikungonzi Jerry. Ana Jerry vakafa nevapenyu vakawanda. Ana Jerry vakapondwa nevamwe vakadi hamushaiko vakapondwa muZimbabwe. At least vakaunza surname yekuti ndiJerry Ningi kana kuti Jerry wekumufakosi kana kuchitongwezo. No. Foni yaPatricia iri kumapurisa handizvo zvataura. Saka iri kuforensic kudaro that will be very easy kuti mapurisa aone kuti handi mafoni numbers arimo. Ari kuti pakaitwa group call. So it's very easy kuti vasvike pavanhu ivavo. Mapurisa ndiwo achapa information yese iye kana azonzi uyauti ndiye achapa information. I think pamuri kuita magathering aya pamuri kuripota futi include mawitnesses iwaya kuti vatorwe futi vakaita sana Patricia Jeki vavo. Zvinenge zvabva kumapurisa isinongodza mapurisa nyaya yacho yese zviripo vanenge vachitozizivawo zviro zvinhu. Then from there the police will take it from there. Because they will follow every lead, remember. Vachafollowa every lead, remember. All right, thank you very much Kola. Guys nyaya iyi kai pakaipa but isu tiri kungoda kuziva kuti what happened to this Jerry.
right? Pana kola vandisendera message panapa vati naimeli Jerry uyu aitamba bhora for status ko mutsvagei kuti team yaitambira. That's new information. We did not know about this. Now kola you're telling us which team yaitambira. Hands memory will not call you, all right? And remember, these people wakuda fell is down for. Be careful meli kuzoitiswa nyaya zizi pa social media. Guys, ina handiskuitiswa. Ini ndikuzvimiririra ndikuitiswa nani? Ini I'm an independent, but I need to zvema group, guys. Andite zvemagroup guys, andite zvemagroup ini. Saka ndikuitiswa nani apa? Animoda. Regai ndibvunze kola kuti aitambira team because this is new information. Anditoizivi. Because ndatozivi Jerry uyu. Gaititonzwa kuna kola. Because to me, and to this information, don't have to information anywhere. And manzo, Pata ende kudzanga mutambi webhora. I didn't know about that. Don't have to information anywhere. Don't have to information anywhere. Right, phone bigger. All right. Hello, caller. Hello, sister. Yes, could you say? Yeah, ndinobvunza kuti saka hama dzaJerry dzakaona zvakakodzera kuti dziende kuna Patricia dzani kuti dziende kumapurisa. Zveshuwa hama yavo sisimeli ichinzi yakashayikwa ikafushiwa. Who is Patricia in Zimbabwe? They had to run to the police and report, not to go to Patricia, because even if they found Patricia Nanasi, did Patricia go to the police? She didn't. So can Joshua the first thing they had to do was to go to the police and report, not to come to Patricia, because Patricia nama power, guys. Guys, be very careful. Hama za Jerry dzingamanye sisimeni ngatari chokwadi. Munhu auraiwa sisimeni ndongo yangu sisimeni munhu wangu auraiwa na mai ticket mamu ndongo sira inini. Until one day, we take my police station. Dino reporter. Don't go tell as long as it's made down the crime. Since I found out that teacher got kicker, Javendo is not police action. Guys, be very careful. Now, never had to Jeraka push it around. Kola, let me correct you there. Kola, maybe I'm not. Mawia Patricia Atom phone rapana. Patricia said, Hama Zakataro Tafona 2 times Mapurisa. Makano for a case 2 times Mapurisa. And Murgona. Saka ndofa kumapurisa uku ndati mundicherere ndofa kumapurisa kwavhurwa hakuna aina kuzonyatso kufambirwa maybe mukozewo zvekuZimbabwe maybe ndosaka chi vakazoenda kuna Patricia. I don't know, handisi kureve ndikungofungidzira based on zvaataura iye kuti vakaenda kumapurisa vakaripota ka2. Okay, but can I say something? Ndikuchinzwa. How many nyaya dzakataurwa na Patricia kunzi imba yekudema yato nasi tikuona yapera ngatitaure ichikadi guys. How do you know, guys? Let's be honest. Kuti Joshua Patricia akafonerwa. Manga muripo here achifonerwa, guys. Manga muripo. No, guys, be very careful with I'm busy any team, but takaudzwa nyaya dzingane zvinzi atorerwa imba murizema takatora imba yapera yesa zvinhu tikunyarira papo takanzi imba atorerwa, guys. Let's be very honest. Who are they? Mapurisa they are going to ask, Angaripo Patricia Chifonera, but Angaripo Patricia Chifonera, dearly, guys. Atipo ndosaka tati kuna Patricia chipe namba akati namba phone yake iri kumapurisa ndosaka waona tati sisu mapurisa ngachita investigation because so far kuna nane chokwadi chokuti Jerry uyu wakafamba sei uripi atina. Only the police can help us solve this puzzle. Such information sisimeli munhu ungotanzi ndakaichengeta mufoni haugoni kuiforwarda paGoogle. Waudzwa such information. It's not kuti pakafonerwa nehama dzachakabva asungwa mavhona nemapurisa akatorerwa foni. She could have run to the police. Kutoti guys, ngatimhanye toenda kune police station. Saka guys, are we saying kuti Kate mama vane simba rekutonga mapurisa kuZimbabwe yese kunzi pavanoreporterwa medha mapurisa anoisika? Guys, be very careful. She's not powerful like that. Ndosaka akazopinda muJerry, guys. She's not powerful like that. Kola, you and us going to same page. Let's have the police look into this matter, investigate, and give us the outcome. Yes, I want.
tinokudira izvozvo takakubai makachibata. Thank you very much caller, thank you very much. Nyai right makoza chari kuwandisa ukanuka kupika guys ndobva ndatongoedha mumwe hangu nokuti makoza enyu akawandisa guys. These calls are too much. Hello caller. Caller, hello. Zimai another phone is Masuri. Murisei. Ndangondingopa 2 cents dzangu panyaya iyi. Pane zvinhu zvisiri kueda up for me because kana mai Machira vangokanda post yekuti where is Jerry after live ndateerera live yamai Machira ndobva ndazoteerera yaKamchachi. Kamchachi angotanga kupindura achiti kana ndakauraya munhu endai kumapurisa endai munomangara, but ava vanombotaura zvekuuraya munhu, saka mhinduro yake yanga yabva papo. Ndobva ndisiri kunzwisisa ipapo because inini hamunongokupai example yekuti pane mumwe murume kwandogarawo kunoko kuvaridzi venyika varongwa akauraya mukadzi wake Makuseni, akamuka akaenda kunofambisa imbwa dzake. After that akadzoka akaripota kumapurisa kuti ndaona mukadzi wangu afa. It was years later after my investigations kuti ndiye akauraya mukadzi wake. So ndangozvibatanidzawo zvangu nepapapa kuti munhu angoti anzwa nyaya yekuti Jerry akuti zvoni ini ndada kutotora this case seriously. Pane kakuvhunduka wepapapo. I don't know caller. Only the police will help us solve this case. Anitika kana anongoziva kuti zvecho kana guys muri kunyatsa kungoziva whoever anenge achingoziva kuti zvechokwadi kune nyaya dzakadai dzakaitika itogara kwakabatira hana maoko because the police will come after you. Ndo chokwadi chitoripo guys zvokuti munhu anozovhunduka kana kuti munhu achi kana kuti munhu adini hatisiri tiri kuita case. The case you people these friends they brought it all by themselves pa social media. We did not know about all this issue. Ndivo vanga vachiuya vachitaura vega nyaya idzi pa social media every day, kune nyaya yakati and then we took it seriously. Hakuna munhu atori nyaya iyi kunzi umwe tora nyaya iyi pa social media ka munhu wese anoya nedata rake nefoni rake guys. Une right yekuita zvaunoda nedata rako nefoni rako and hapana munhu akukuudzira zvokuita. Haudzigwi zvokuita mune data rako nefoni rako. Saka takutongoita iyo nyaya ndinotongofamba nenyaya iyo iyi yaJerry. Toda kuti chokwadi chaJerry uchibude pachena. Ndongoegawo pane vamwe vanhu vanga vachiti ndikuvenga vakaita mukadzi ini nangu handina timu but ndinoteerera malive ese. Pane mukadzi akabudikira kwachikokeyana nezuyo aiti zvoni inini ndandiri like sisi vake ndiri pedyo but takanetsana mazuva andakangonokomenta kune platform. So inini my question is say achingonetsana nevanhu vanenge vari pedyo naye because mukadzi akati anzi ndandiri pedyo chaipo zvoti pamuchato ndingavatomuhayira mota and what akauya pachikokeyana nezuro kana pane vakaona live iyoyo kucomment section. So it's just a worrying situation kuti munhu uyu handifunge uchikuvengwa but anofanira kutombozviexaminawo kuti aone kuti chii chiri kuitika in your life, ambochinjawo maitiro ake because munhu wese zvinongoenda up the same situation because mai vavo vaitotaura munhu wechikuru amajuwa vaitotaura kuti ndaitotukwa like zvakanyanyisa ndichitotukwa kunzi makapfekerei hembe yakashata pamuchato wangu chichi but ndandatoitawo effort ndikanohaya hembe that kind of thing. So ndoti zvangu zvanaida kungotaurawo hangu. Right, thank you very much caller. Kuti ingandifunga kuti munhu kuvengwa she should sit down zvake angorevise character yake then start a new life. Pazvaro apa ngangostart a new life really different from trying to prove everything, you know. All right, thank you very much caller maita basa. Right, regaiti dzifambire aiwa regaiti dzifambire. Hello caller. Yes, could you say? Hello. Yes, muri sei call.
Sisimeli, just few seconds. Ameno kana zvambotaurika earlier on because ndazojoina hangu yapakati. Lulu post yake kwaLulu Edwards yanga achitaura zvokuti saka nyaya yejeri yakafamba so ichizonzi zvoni akati akazadzwa chirwere akafuma group. So I think kuti tinofanira kukumbira futi Lulu kuti atiudzwe kuti information idzodzo dziri kubva kupi plus kunofanira kuine trace kuti group racho rakatracewa paiva nevanhu kamugroup imomo vanokwanisa kuverify kuti jeri uyu surely exist. Ndozvanoda kungotaura chete zvekuti Lulu ambotaura nyaya iyoyo saka maybe ainyora kutsvaga yanyorwa papi kwaLulu Edwards ukanoitarisa anyora achiti jeri saka nyaya yakafamba yakadai jeri akazadzwa AIDS nakamuchacha then jeri mbavhura group rinonzi kuzadzwa kwandakaitwa AIDS then ndopakatanga nyaya ipapo achizonetsana jeri achizotsvagirwa mamonya achizouraiwa saka Lulu maybe information iyoyo kwayabva ikoko kunogona kuine trace yekuti what group was that izvi zviri kuexista kuti munhu ari kungofuma ari kungonyepa because isusu taneta taita tsapu nekukwira nekudzika tichingonyepera mafeelings edu handisi kuiona iri posta mucharakola tindaenda paposti pache papo exactly iri papa handisi kuiona taneta kwaLulu ikoko iriko ndaiona masikati ndizvo chete zvanoenda kuti okay yeah they were 7 hours ago right thanks very much Kola Kola thanks right hello Kola hi Sisimeli yes could say mushe nyaya iyi yekuraiwa kwemunhu unozi haina kutanga nhasi nyango mazuva ekwazizo chaiko zizo akamboda kuita kakuhinda zvinhu zvodaiti mukadzi is not what you are thinking. Pamuchaziva zvinhu zvakaitika zvinhu zvakawanda vanhu muchaziva kuti mukadzi munhu akaenda sei kuti munhu anouraya. Sizo paakazombotaura nyaya yekuti vakambotumwa here kunorova mumwe munhu kuita sei. Tinacho maposa futi the same thing akambohinda about izvozvo. Tete Midzi pavazonzi tinashaka Tete Midzi vanonzi zvakawanda. Tete Midzi kuti havakudze nyaya iyi because she sponsored money panyaya iyoyo. Saka inini aifinga vanhu vari kutaura vana mai maketini yokuita sei nekuenda kwatoita I think CID mutora shanga chaikamboyatsopindira kubata vanhu vese kunyatsokuvaisa madifferent rooms kuvabvura chamukachokwadi chinobuda because zvanyanya because I think vanhu vaisanyanya kutaura zvaitika kupana kamuchecha kwacho ivo mafriends ka because vaive mafriends but okay we'll keep the secret but manje mukukipa secret inonetsa kipa vanhu vatukana kuti kudaiwo ende vanenge vakutya kuti kuripota because vanenge vauti tikaripota tichazoya involved sei mainyarara nyaya ichi maona saka kupana chokwadika vanda vakamboyatsovharirwa chaivo pakarova 1 by 1 chokwadi chinobuda because zvanyanya nyaya iyi yanyanya kuramba ichitendera kubva makore kwanziso aya chaivo right thank you very much Kola maita basa right ini ndikushamisikanora kunyora tikwanzi Midzi ari kupopotei sekunonzi patu kwapanapa why is she shouting sekunonzi atukwa we are just saying nyaya sezvairi chikuanalyza nyaya sezvairi why is she shouting because iyi haisi nyaya yake Midzi haisi nyaya yaMidzi ishi inyaya yamai maketeni vanyora zvavanyora handisika yatiri kufambira handiti why is she shouting imi muri kuya kunyora kuti Midzi akushauta musatiudze zvekwaMidzi because hatiko tiri palive yedu panapa but why is she shouting because nyaya iyi haisi yake hainei naye nyaya iyi ari kushauta chii comment section ndimi manyora kuti Midzi ari pano mufonerei ari mucomment section kuti ndikati handimuone handisika chete mukamutega ndikati ndoda kumuedha mukuti ari kuti ed ari kupi timi ed ndikamushaya saka ari kushauta chii why are you shouting why are you shouting muri kushautei don't shout because nyaya haisi yenyu unless you know something if you don't know anything munyaya iyi why are you shouting muri kushautei hello Kola no yes zviri sei Sisimeli mushe zviri sei tiri palive hanzi hold on mira Kola mira ndimboadresa anonzi Panashe
Don't tell me about what I did when I was in SA. And this is stupid. I said whoever wants to go and report it, go and report. I said it here. And please don't musana kuti confuse tusani basa rese. Antika musati confuse tusani basa rese. Anditi zvoku SA yuko nezvoku SA yuko azvine muno. Anditi tikutaura nyaya iya tikutaura pano haina ine munhu zvokuti amusataure zvakati kana zvaningi handika musati hapana munasingabatwe. If somebody can sit down achita live yeumwe munhu umwe achita live yauyu live yauyu handitika tinongotaura tichienda handimaona tinongotaura tichingoenda hapana munhu anonzi ari immune pano. Saka stop kuya kutuzati hanzi zvazodai uyu azodai uyu azoti ari popota uyu musataure zvake because akazodai he makazomboita oh yes I owned a gun and it was licensed. Documentaries here in UK na BBC munomaona chiburitsa the life ikune documentary kuitika izvozvi how crimes are very high in SA. Tobuda pa BBC kuno everybody knows this. SA is a very nikikiri ine mhosva andimaona zvinozikamwa izvo andisindofo zvonyanya daro musabva madaro guys musazodaro nyaya ichitoipinda yauya pasocial media tikutoipinda pairi yauya pasocial media yakapindigwa nevanhu vakawanda nyaya iyi handika ikagamwa naPatricia kagamwa naKetina konzi meni usataure no ini ndinototaura zvandinotoda because data nderangu phone ndeyangu nguva ndeyangu saka go and tell you that midi wacho kola endera mberi. Ndachinangotaura just for a minute kungoti mai mukadzi uya mai Shumba ka atori murwere wepfungwa zvitori deep zvitori hold on call Imbomira my kitchen is calling me back. I'll call you back. I'll call you again before my kitchen makunfonera back. Imbomira utasune basa semuno vanhu vanovhumbikei atiudzi kutaura zvakasiyana zvakati pasocial media is for everyone. Takaya pana paudhara totaura zvatotoda kunongo chindibasa wani. Okay, vari kusati hanzi dialed by mistake. Okay, all right, gaitifonere bheki makola sanzi ndafona nemistake. All right, kola ngwachifona vari kupi. Let me try to turn your call again. Ukaona nyaya yekuti kwai midha anyora zvakati chakubloka au block comment admin angoya nenyaya yekuti kwai midha ati zvakati blokai in comment section hande nenyaya yedu blokai. Hello caller, sorry endera mberi. Yachona ndikuita chiluza first. Because vanoda kuzama kuti confuse kuti tisati tibve munyaya manje nyaya tikutongomira nayo. Kola wabakubva vachiti Zizo akambotaura nyaya Tinasha akambotaura nyaya vanhu vakauya different towns. Kana nyaya iri yechokwadi sekutaura kwekuita kola vabva it means varume vamaititi vaiudzwa neshamwari dzamaititi which is shamwari yamaititi yauya nenyaya iri kusocial media. Saka nyaya inongoramba ichidzokera futi kuna day one. Yes, ndozvatiri kutaura kuti kana vachiziva kuti what happened to this guy ivo day one, she must submit the information to the police. Handi ndizvo because nyaya iyi muramba ichingotenderera. Handi Patricia auya akataura pano kuti ndakafonerwa nehama dzevanhu ava vachitsvaga hama yavo. Tikazisi we want justice for this person ngaangobuda antika vataura kuti munhu akafamba saka kana ariko ongonzi ariko kana pane zvakaitwa ngoitika this could be somebody's father or somebody's husband anditi ari kutotsvagwa kana kuri kuti ari missing but kana ariko ngaangobuda ka tizive kuti social media tino exaggerata zvinhu pakutaura kwedu. But even here Patricia wacho ana Patricia anozviti anadhai hati ari kutaura kuti akaita live achitaura zvinhu zvaangafati ane information yakakwana. Information yacho yanga anayo yakamboitira live ngamboiunza ikude pachena since nyaya yaiswa patepo. Right, thank you very much caller. Maita basa gaitinzwe vamwe. Right, hello David. Yes, it's vanisheni. Ndikutadza kana kugeza ndadzoka kuti nditerere. Andikana kugeza. Mira. Ndikubva kubvunza. Ini ndikuda kushandisa intelligence 2 minutes nekuziva nyika yedu. Anditi. Munhu akaita missing muZimbabwe. Vanhu ava
shamwari dzemunhu waidanana naye kazhinji kacho vanofonera mapurisa ndizvo here tine amazing right. Since nyaya yaJerry yakatanga kutaurwa mazuva azizo, chinhu chandinoziva ndechekuti C-number neCID rine department revanhu vanoita basa rekufamba mumastreets vachitsvaga nyaya vaonekwa chiti. Saka kana akaita munhu akanzi akaita missing mazuva azizo kugara vasikana handiti ende vahama kutadza kuenda kumapurisa dzakaendere kumapurisa hama dzichitsikanaripota missing persons because kana munhu akaripotswa kuti missing persons ende ari kudanana neperson of interest social media person like maititi anozivikanwa nevanhu kudaro CID rezimbabwe vanhu chero nyika chedu chine drama but chero tozogara vapei sando dzavo vanhu vairaya kana tozogara kuna CID rine nyaya inorova iri pachena like that. My question is pakaenda hama yavo missing and then izvizvo akabvanza ataura nyaya iyoyo handiti hapana one C10 kana C-number kana CT rakaona nyaya mumacoment section robva ratarisa kuti are there any missing persons kuoffice kuti pane munhu akadaiswa ari missing. Hama dzacho dzakadii kuenda kumapurisa dzigoshaya dzashaya munhu wayo. Zimbabwe so small zvokuti you have to go to the police and report your person. Why is it this person was not reported to Mapurisa kuti this person is missing? Zvirikungobuda muvanhu nevanhu vemupitcourt kuti ningaripi papota pa chifunga kuti chinhu chokutanga muZimbabwe, if you witness a crime kana kuti you know of a crime ukabatsira munhu kupara mhosva unonzi you be charged with accomplice. Of course. Kana asingazvizive kuti imhosva huru kuti zvinhu zvakadai sozvigoita ugoramba wakanyarara handiti. And then ukaziva kuti mapfupa anhingi ari pakati, you will never open your mouth on social media to say kuti mapfupa anhingi ari pakati because unochargwa neinonzi obstruction of justice. Hakuna munhu anongouya pamberi pevanhu obva tindoziva kuti bhodhi yanhingi iri pakati usienda kumapurisa first nokuti unless you are very stupid kana usina inonzi intelligence yekuziva kuti ndikaenda kunotaura zvinhu zvakadai pamberi pevanhu mapurisa achabva vaindiro but since you know this information so much why did you not tell the police? Ignorance is a crime pachayo kuti unoziva zvakadai so ugorega here kutaura kumapurisa kuti pane zvinhu zvandinoziva pane munhu akavigwa kubackyard. Hakuna munhu anotaura mashoko ekuti pane munhu akavigwa kubackyard pasocial media asina kutaura kumapurisa first. Tese tichiziva kuti CID neC10 rine department raro rinoita basa rekuteera masocialite anopenga pasocial media. Why would you expose yourself to the people of Zimbabwe and not tell the police this story? Unochargwa nenonzi accomplice to murder kana kuti obstruction of justice. Zvisina kupokana ine mai chizvozvo. Saka nhasi maburana makubvisana mabhurugwa makushaya integrity makutanga kutaura nyaya yekuti kwanzi nyaya iyi has been there. Ndopa first phone call yangu if you remember kuti ndamboti remember pakaita munhu wepedyo anongotaura chunhu nokuti ndewepedyo vanhu vachatanga kumubhilivha chero munhu iye achinyeka handiti. Saka maboyfriends ese ningi zizo akazvitaura tinashe akazvitaura ningi akazvitaura dete akazvitaura ningi akazvitaura all these names that are being ari kutaurwa it's a lie that has been going on for years inongochengetwa. Wakamboti hama inopumwa uroyi yobva yaitobva tangokura tese tichiziva kuti mai havanoroya even though vasingaroyi unototanga kutotya ukatanga kutoona kuti nokuti tanzwa kuti hama yangu inoroya ugotanga kutovaviwa muviri kana bhodhi yako inotoresponda nokuti ndamhoroswa nemuroyi. It's the same thing zvandiri kuona zviri kuitika panapa kuti nyaya iyi has been inherited and handed over down the times zvichinzi ninga akafa ningaripi pamwe munhu yaakawo zvemashuwa handiti hatizvirambe kuramba kuti there's the chance yekuti Jerry akafa but moda kumbudza kuti mutemo wemuZimbabwe munhu agoita missing hama dzigorega kunoreva munhu anodanana necelebrity. Correction ipapo zuva correction ipapo satoenda mberi. Kana wateerera Jack ati vakaripota 2 times handiti nyaya yacho yanga isifamba zvakanaka ndosaka vakazoenda kuna iye Patricia Jack. Kana wateerera ukazodzokera live ati akafonerwa nehama handika paWhatsApp call vakatoedha vamwe hama handika vakati takanga takaripota 2 times but hatisi kuona mafambiro akuita nyaya ndosaka vakaenda kuna Patricia. And also on our analysis let's not forget our Zimbabwe how the police works.
aiwa no ndiriko right tiri ipapo nyaya iyi kwanzi yakabuda nekuna Ziso mele azviite kuti nyaya yakadai so irambe ichingosefesa and then people keep quiet pamapurisa apo siteni rigonyarara nyaya yakadai so munhu aripotwa missing and now nyaya dzakubuda pasocial media remember zvakaiswa nyaya yatapiwa nyaya yemwana uya when social media starts making noise these people jump. They jump and they remember Maititi was in prison for a very long time. She had no access, no power, no influence, no nothing. If this man died under the hand of Maititi, don't you think this is the time for police to start sniffing around when she's powerless like this? Yeah. They never, no one ever said anything. Munari mjere mukunzwa kuti munari missing akavigwa kuseri kwemagadi. Even though pampapache paparkunzi akavigwa. Achiripo here hapo saka vasara vachivavo muri kunzwa kuti pane nyaya yekuti pane munhu akavigwa panapa. No one ever thought of digging in that place. It makes me wonder kuti, is this story true? And this could, anyway, I wonder if Jerry died under the hands of Kamchaja. Justice for Jerry. And Sandara, but I'm one of those people that listen to this whole story. Passing up make a sense. We must fix this before we go kumberi. Make a sense. This woman was in jail for months, and this story I got to go this. Kananga Jinevan Vimtemo Mukati, Jinevan Vimtemo Mukati, when Vimtemo Kamsia, she knew which group. Great. If they can protect over murder, then they let a new which query it. All right. Can I choose to put up an open a cold case? A cold case. Can I choose how much I chose to consider Zonzi Renanzi, Vakanda Patricia Jacob, Patricia Jacob as the whistleblower. All right. Pakapudam Chacha Arimu court. Achifambira nyaya dzake akazoenda kuchikurupi hapana kana hama wani yakamhanya kuenda kakoti kuti vedu musati machaija munhu uyu nezvechikwereti pane nyaya yakadai. No one ever thought of raising this story kumapurisa. Mune mbavha yenyu iyi but alright mbavha yenyu maivharira but pane nyaya yekuti hama yedu yakavharirwa panhamba 16 road chakadaro mamuvharira chendei munotsvagawo apo. Hapana kana hama wani yakambofunga kuenda mapurisa kuti munhu wamavharira uye but mabhodhi yemwana wedu tanzwa kuti mapfupa ari pakati since asisipo tingati chimhanya itinota hapana kana wani akambofunga kudaro. Right. Unaona chokuti kazwani chokuti that's why sister we are saying kuti the police yacho ngaichita kuti investigate because as I said earlier on, I'm repeating again, we don't know exactly what happened, what they are talking about. And it because I'm going to bits and pieces and but the actual truth we don't know. This is why we are saying now we need the police to investigate. Yes. Because we don't know. I don't know. No one knows. But yes. We don't know what happened, but there are people who seems to know. And for one, she seems to know, so she should tell the police so that she go. Hey. Tatanga kuti ari guilty pane vamwe vanonzi critical thinkers akaita sesu anoteerera nyaya idzi on another side, not from the mob psychology. Pane inonzi mob psychology yekuti munhu wese ari guilty munhu wese ari guilty kozoti vamwe vanhu critical thinkers vanofunga kuti this murder is not a joke, guys. Haisi nyaya yekuti kwanza akaba mombe kana kuti murder is big in Zimbabwe. And Zimbabwe murume wakuraya girlfriend kuZimbabwe gore riya yakazobatirwa kuisland neInterpol. Saka Zimbabwe varume vanobata muchoko muhomwe nechinyi mapurisa chomaziva mapurisa chaimbo futi side ravo harisi side ravo. But as much as she has influence kwanzi nyaya ine vanhu vakuru mukati, vanhu vakuru vanga vari kupipa angachendiswa kuchikurupi. Nyaya zvinonzi yanga nyaya paFacebook, nyaya yajera inobuda paFacebook. Where was their protection when this thing happened? And why did the people, the relatives, not run to the police and say, now that this person is in jail, is incarcerated, please, mapurisa kane nyaya yemunhu yakavigwa pastand number chakadaro. Zimbabwe chero vasina kuunzwa nehapuro hama tisina kusvika tikabvunza tachavo mazvi hakuna CID inosiya nyaya yepachena yakadai soumani, guys. But anyway, let's continue ngatimbonzwawo vanhu. Right, thank you very much.
Samantha Manang, we are not blaming anyone here. We are not blaming anyone at all. But remember, kuti zvese izvi vanhu nyaya ikliwe ipere, because this is a deep story wangu. This is a deep story. This is a deep story. Kuti nyaya ikliwe ka. Just the police has to be involved because havana kunyora kuti munhu akafa, vakonyora kuti kwakazodii naye akaindepi. Akaindepi. Now isusu sevanhu vane pfungwa nti takushandisa manje information yayo imbobuda kuseri same information yaingotaurwa tingoti ndezve social media ndezve social media handiona kuti it seems that ufinya iraba ichingoya now munhu ari best ari mukati aburisa futi izvi handiona so what is going on handiona what is going on that's why that police ifambire nyaya idzi since kuchitodziya katomboripotwa kupolice it means kuti police dziriko but again we don't have to rule Zimbabwe yedu anoziya kuti kana une mari unongozvibhurasha off nyaya dzikangopera no matter ikesi yakaita sei animoona no matter ikesi yakaita sei so as much as kana dziri kana ndosaka ndati pakutanga papa kana kuri kunyepa kuti chokwadi hapana zviripo hakuna chimunhu atonzi gari wacho jeri wacho and whatever then it's wrong asking should be put on to kola dzibvisai live iri kuseri dzimai imwe phone kola dzimai imwe phone yes hello kola hello it's me. Yes taurai vanhu vari kurasika hatisi kusapota kana kuti pane zvakaitika yes but nyaya dzakadaro dziriko nekuti vanhu vanotoenda vonoripota nyaya but nyaya haibatwi zvakanaka inongotsikwa kana kuita sei zvokuti kana kuti paka vanhu munhu ane mhosva yakadaro angambobatwa oendeswa mujere ozosiyiwa things like that happen kana vanhu vachida kukavha nyaya or something 3 months is nothing kuti munhu aenda mujere nothing kana pachikavhwa nyaya hombe or anything kuti vangoprova kuti munhu kana aita mhosva anobatwa kuzimbabwe nyaya idzo dziriko nyaya idzo dzidzo even there's a time yekuti ukataura nemaarmed robber anokudza kuti ukanzwa wabatwa nemupurisa uchibva nekupi kune maarmed robber anotozikanwa nemapurisa anotopa mapurisa mari kuti time yaunonzi yaya chienda upo unoita weti unoita sei don't go because mupurisa iye anogona kutsvudha kumusana kuti ungoda kutiza so those stories are there handisi kuti maititi pane zvavakaita kana kuti but the point is kungoti paroda nyaya ingobuda ipachi ndopari kukangatsika vanhu brain kusarwisisa ipapo we are not saying kuti exactly that we want to know what happened justice for Jerry wacho chete yes kuti macritical thinker havasi kutoita critical thinking vari kungofunga zvinhu zviri padhuze zvesocial media but there are real stories like that atoriko real stories like that right thank you very much kola nemuono wenyu thank you very much kola ndokuti vanhu vakaenda vakutorasika havasi kunzwisisa handiwana vanhu vakaenda kutorasika havasi kunzwisisa ndo vamwe ndosaka vamwe vatozonosvikisa information isiriyo kumastreet kune vanonzi vanogara vachipopota hanimona matozoisa munosvisa information nyaya iripo ndekuti we want to know because hapana ari kuziva we don't know hapana kuziva but vari kungoramba vachinyora why are they ignoring hello kola hello Smell, how are you? Good, and how are you? I said, don't go for contribution yangu panya yai. Inini I think anguka Patricia ataura kuti hama dzaJerry dzakanoreporta twice kupolice and nyacho inotorwa serious. Vauya kuna Patricia ndito yangu achida closure. Patricia socialite akaita sei. Semunhu anenge sehama dzinenge dzashaya hama yavo. Vakaenda kuna Patricia vakaona kuti Patricia haana chaaita anything anditoenda kune masocialite munhu opublish kwasocial media yese pane akambono picture raJerry achinzi missing here hapana and at the same time Patricia naMema Curtain ngavabatwe nepolisi vatiudze kuti chii chakaitika kuna Jerry vatiudze kuti Jerry akaurayiwa nani vari two vanhu ndo vanoziva zvakaitika kuna Jerry kuda kuziva kuti akaita sei Jerry chii chakaitika akaurayiwa nani mapurisa ozobata munhu wacho akauraya Jerry at the same time vedweka masocialites kana tichitamba tichivengana pasocial media ngatizive pekugumira yes
nyaya yemurder, it's a serious allegation. But serious allegation chaiyo. But Mai Maketen havana kuti akafaka. Havana. Vangoti akaitei wakamuitei kati what happened? Because kumashure kwakambotaurirwa nyaya iyi. Mai Maketen vari kuziva kuti chii chakaitika kuna Jerry. Jerry wacho ndiani toda kuzo Patricia akataura kuti akamhenene live yakamboita zvomakuhwa zvavo izvi achiti akauraya kamuchacha akauraya munhu kuita sei wati mari yacho zvikambobuda kuna Kate chinzi pane mari yakasponswa naTete Midi here kuna kamuchacha varova munhu kuita sei I don't know but zvakambobuda pasocial media but point Mai Maketen naPatricia ngavatuzoti Jerry chii chakaitika kuna Jerry uye Jerry ari kupi. Thank you Paul. Asi ngavasatambe nenyaya dzemedha vanonyura nyaya dzakadai dzinoda kuwitness hadzidi mahearsay dzinoda kumaziso ako akaona because vanonyura vanhu vakaita zvekutamba neallegation yakadai yemedha kana munhu akaurayiwa zvishuwa hama dzaJerry dzikauya kwavari vakanyarara ivo vachiziva kuti Jerry akaurayiwa vakanyarara vese vari kuenda mukati nakamuchacha wavo. Right. Thank you very much Kola maita basa. Thank you very much Kola. Right. Ndo nyaya iripo guys izvo kuti hakuna munhu anobva otombovhunduka kana kuti kudii let the police handle it chete. Hapana chinhu chinobva otombovhundutswa kana kuti chiya kuti kudii vanhu handitomboziti vanhu muri kuvhundukei. Hapana. Let the police vangoclear chokwadi chekuti munhu uyu aripi kana ariko kana asiko ako hatitozivi kuti ariko here munhu uyu kana kuti ariko kana kuti haako anoexista kana kuti haasi kana kuti kiti kana kuti munhu we don't know. Yes, I'm returning the call. Hello, Mama. Yes, how are you? Good. Oh, okay. Sorry, you need to tell me about the parrot. Nekuti ndatagwa chinzi pane story iri kundizizo angari accomplice iwe social media muizive here vasikana vanhu vanotaura iwaiwo inzaiwo ndo zvinoita vanhu comment social media vana kubvira vamba hakuna munhu ambotoona pana akataura kuti kwai zizo iye accomplice to murder or what hakuna ndopaka munhu angoisa conversation munhu aisa zita razizo ati zizo akambotaura nezvenyaya idzi kuti muchaziva zvakawanda kudhara vanhu vakazviignowa vanhu vanotaura zvavanoda izvo zvikuru kutodzi kune mumwe anoita kwakaita kanonyora kuti kwai tanga tichimunyeya naPatricia pane ndikati yowe vanhu vanotaura zvisiri izvo vanhu vanonyepa vanhu izvo zvine kwana midhuku kwa ari kupopota handizivi kuti vanhu vanotaura kanoti chiko kwahameno vanhu vanoza compensation inenge chida drama ikaenda kwanotaura zvisina kutaurwa yodzoka kunotaura zvinoti chida drama compensation hapana kubva tinambopanzwa isu. Waona kudifenda kuti kudii difenda tiwo zvanga zvida kudifenda. Do you know what? If you don't know me, in English terms, we are going to life. You go spell it. Me MI something. Yeah. So in English, that's not what I want. Do you know what? Please leave this out of this. These are arikuita life yake. Akanyarara. Zvese zvakuita unfold yezvino maisazviziva ende isusu vanhu vakanga vatozviziva nokuti takazvionera first hand information yedu tega kuona kuti okay this is the kind of person that we've dealt with. Hatina kuda kuuya pamberi penyika kuzozvitaura kuti okay this is what happened or zvakazodai zvikadai. No, we left it to God kuti Mwari kana time yenyu yakwana ratidzai ruzhinji rweZimbabwe. Because today takauya isusu tikazama kumira tega kuti vanhu onai zvanga zviri kuitika zvinoita munhu uyu vanhu havaizombotiteerera because vaifunga kuti tiri kuda kuve defensive otherwise nekuti takamushaishira something but isusu hatina kuda kudaro takati aiwa with God's time zvinhu zvichabuda pachena. Saka iye zvino izvi nguva yakwana vanhu vakuona vega zvisina input yangu kana yazizo kana adiwe kumba kwenu. Ingori nguva yaMwari yakwana chete kungoti vanhu vaone chokwadi. Saka ini ndinongokumbira zvangu kune vanhu vekuZimbabwe Zizo is quiet. Iwo meli unotoziva kuti Zizo haripi ende ari kuita life yake unotozvidza you know a lot. So ndinongokumbira kune vanhu kuti amusiyei please. Ingawani pasocial media akangonyarara. He's not there. He's there but he's not there. And also mupei azviitira upenyu hwake. Don't drag him back in all this because haana chaari kutomboziva chepiti. And are still more involved in any way.
chete chezvinhu zvandaida kungotaura. Thank you very much. Right, thank you very much, Paul. Thank you. Okay, thank you, darling. Tikatibhoda tichidaira ghost rakanzi Taps Ephraim. Video ndinayo chaizvo yefuti, saka wangoti ndinayo sterek yefuti. Saka wangoti what is stopping you from going to report me? Go and report me. Go and report kuti uya ane video yefuti akabuda nayo achidhura vanhu kana kuti achithreatena munhu nayo kana kuti akaburitsira munhu. Go and report. What are you waiting for? Be a whistleblower. I want to say something. Go and report muno kuti anayo yakaita South Africa yakaburitsa akazodai. Go and report. Go and report. So chitinyangadza pano. Go and report. Ndinayo video yacho ende nelicense yacho ndinayo. Nditori nayo. Go and report. Uone kuti uri dofo. Taps Ephraim ya edofo risina brain chete. Rine basa rei. Ndinaro kuti secret. It's secret. Hello Kola. Mushe muri sei? Rakatoenda kudhara. It's old news. Taps, you can send it. Itotumira ka 4, 5. Ndipo ndonoita wechi 13 papo kana 14. Itanomhanya unokurumidza kutonorisa ikoko. Kurumidza watononoka nhasi manheru vatawaloda. Unotoripota ndipo uri wechinhamba ana ameno. Harina charinoita rekuSA iko harina ine muno. Go and report. Go and report. I'm saying to you, go and report. And sikuda kubloka. Ndoda kusiya pano iwewe. Kuti ndikusiye pano apa ugotodzoka kushora kuti ndakakuudza kuti report. Go and report. Tomorrow nhasi manheru download it and send it there. Rakaenda kudhara wangu. Utori kumasure kwenguva. Go and report. Kola enderera mberi. Oh, okay, Sisimene. Yes. Nyaya muri kutaura ndamboitawo macontacts angu evanhu vandinozivawo vanogona kutidetsera. Vamwe vawana ruzivo rwokuti Jerry aripi mupenyu here or akafa. So what I did, I used the statement ndanyorwa namai Maketen rekuti Jerry wakamuitei aripi. So that statement munhu wacho ati it can say a lot. Inotaviri. So nangovati you can check the page rakanzi the curtain laid. You can get that statement and find page rakanzi Jackie Patricia. Then that person achapai macontacts evanhu vari kuti vakamucontacta vachiti vakaripota nyaya asi yakangotsikwa. Yes. Then iyewo is going to find out kuti kune munhu anonzi Jerry akamboripotwa here kunzi is missing again. So I think that from tomorrow the whole day I will let you know kuti panenge paita sei. But the first person achacontactwa ndimai Maketen. Because aenda page kwamai Maketen akanoona post zveshuwa. Ende munhu wachona palife paying so far aripo ari kuteerera zvake zvese zvekutaurwa nevanhu. So wati aenda kunhikikiri kulive kwaMaketen akadidzokoreza futi baba. No, aenda kanotora post yamai Maketen yandamurifeya kuti ndo iri kuraisa awareness kunzi Jerry aripi. Ani mazvinzwisisa. Then ndikamuudza ndikati kune munhu anonzi Patricia ati Jackie again. Iyeye ari kuti akacontactwa nehama dzaJerry. Yes. So you can find out from Patricia kuti tikuda hama dzaJerry dzachona vatizivise kuti ndeipi police station yavakaripota. Yes, let's wait until tomorrow. I'll give you the details. But this person andiri kutaura is also watching you live right now. All right, no problem, because ininiwo pache zvangu neniwo ndikutongoifambisawo ndakadai nekusaidi. So let's just wait until tomorrow. I'll also give you the update of teaching the cheating. All right, no, thank you very much. Okay. All right. Hello, Kola. Hello, Sisimeli. Yes, could you say? Yeah, Sisimeli, pane zvandira kubvunza based on zvamuri kutaura. Guys, let's be honest. Nyaya haina kutanga namai Maketen, haina kutanga naJackie. Haina kutanga naZizo or what. Ngatitaurei chokwadi. Pamalive achikokiyana akawanda. Chikokiyana aitaura kuti akafushira kuseri kwemba. Akataura kakawanda, saka ngatisamubvisei also kuti naye anogona kubetsera nemapurisa neevidence, because pamalive akawanda Chikokiyana aigara achitaura kuti kune munhu akafushirwa kuseri kwemba. Saka muinclude futi kuti achapawo mapurisa umbo.
All right, thank you very much, caller. Thank you. Right. Hello, caller. Caller, hello. Caller. Hello, caller. Hey, hello, caller. Hello, Sisimeli. Musha murise caller. Ini ndoda kungoitawo ne2 cents dzangu dzandinadzo. Okay. Ndoda kungotaura kuti mai maketeni andorangoisa post yekuti Jerry ari kupa ndiri. Maititi vanyora post yavo yekuti mangwana ndikuenda kumapurisa. Then ndotanga kuenda nekumba kwako. Ndozoenda nekumabhoreni. Vachadhiga nekutanga kudhiga kumba kwako handiti. Mai mariketeni havana kumbotaura zvese zvekuti kumba kufushira kudi handiti. Inini munhu wandiri kuona ane nyaya yose ndiJeki. Patricia ndiye anoita kubatwa orohwa kutaura chokwadi. Because Patricia akwadza ndiye ane umbo. Because ndikada kutarisa comment section. Patricia pane munhu atomubvunza iye anga achiti Gary. Munhu akamubvunza kuti nyaya yachaiwisisi. Mai mariketeni vanyora kuti Jerry, iwe uri kuti Gary. So Jerry naGary munhu wande. Ukaenda kucomment section zvatobvunzwa nomwe munhu izvozvo. Because ati Gary, Patricia ana kuti Jerry. Munhu atozobvunza akati Jerry ere Gary atichazivi kuti vanhu 2 here kuti munhu 1 kucomment section. Saka chokwadi chiri muna Patricia. Of course, mai maketeni namaketeni vangonyora kuti Jerry ari kupi. Havana kutaura zvekuuraya mai maketeni. Kutaura zvekuuraya ndiPatricia ndiye azotaura kuti ndakambozvitaura zvinhu izvi chichi vanhu vakanona sendinopenga. Patricia ndiye anoziva chokwadi. Patricia ndiye anofuta bakwa nemasaidi orohwa. Because vedu kuurawa kwemunhu kunorwadza. Unonga uchifura iri hama yako kana zviri zveshuwa kuti pane munhu akaurawa. Patricia ngaabaka. Ngefirst munhu anofuta kubaka. Because munhu atobvunza comment section. Comment section ndikatarisa pane vanhu vatobvunza. Time yanyora akati mai maketeni vanyora kuti Jerry. Iwe uri kuti Gary. Vanhu 2 here kuti munhu 1 achanzwisisi. Iye akati Gary. Asi pakopa afona akuti Jerry out. Muri kunzwa nasisimeli. Kuti nyaya iyi inonesa. Patricia ndiye ane umbowo hwose. Ndozvandikuonawo zvangu ndokuonawo kwangu kwandokungotaura. Patricia ndiye ane umbowo hwose. Because mai maketeni vanambotaura zvekuseri kweyadhi. Mai titi ndovazonyora matwitter life imi kuti mangwana ndikuenda kunoripota kumapurisa. Ndaripota kumapurisa ndichaita zvade kumba kwako. Izvi means kuti vari kureva mai maketeni nekumba kwako kwandakagara. Handi muri kunzwa. Unodhiga kuseri kwemba yako wozoenda kumabhorei wozoenda pakangoshayikwa bhodhi yemunhu. Ndichakupinha pamapurisa ipapo ndoposti yavanyora. Asi mai maketeni havambotaura zvekupushira munhu kuseri kweyadhi. Mai maketeni vangobvunza kuti Jerry wakamita sei ari kupi. Wow. Right. Handi muri kuona kuti munhu wacho mumwe nemumwe anenge ane muono wake. Handi muri kuona panyaya mumwe nemumwe anenge ane muono wake wanenge achiyaona panyaya iyi. Handitika thanks very much caller maita basa. Thank you very much caller. Right. Hanzi nacaller pangonyorwa handitika kuti hapana kunyorwa zvakati. Vanhu vakati zvakati. Mumwe nemumwe ane muono wake. Handitika handizivi guys. Anyone ari kuda hanzi can you add me? Can add me? All right, I'm trying to add you. Then tope zedu live antika. I think ketu ave live moto monodzwo kukaketi kuti kuri kufamba wose antika and also andisi kumwe kune mamwe my life also ari kwakaona dari kuitwa monodzwa ikoko. Ini chazokupai feedback young pan. I'll come and give you the feedback antika kuti zviri kufamba sei. Anmona I'll come and give you the feedback kuti zviri kufamba sei. Anditi maona I'll come and give you the feedback kuti zviri kufamba sei tadzifambirawo nyaya dzachona idzodzidzi. Handiti ende pachakola ataura kuti murume wake muCID handimaona he is watching nyaya iyi atoda kuifambira. Handi masvinzwa mese kuti pana kola afona akati murume wake muCID arimo mucomment section nyaya idzi atoda kutodzifambira. And sometimes mapurisa dzimwe zvinhu havazvitori serious because anenge achiti zvinhu zvekusocial media handimaona vanenge vachiti zvekusocial media but panozoitika zvinhu zvakafanana neizvozvizvo handi munoona kuti people they take interest guy
but they take interest. Ndosaka ndati regai tinzwe kuti zviri kufamba sei chiri kuitika, tonzwa choka chino chiri kubuda chiri kumira sei, and then we start from there. Anditika. So this not the correct time shumprese kuita izvozvo panenge pachita kunyaya dzakadai. Apasi pekuita izvozvo panyadzi, you must see kuti pakuitwa live ipi then topinza izvozvo izvo. Pa live dzakadai so apasi pa correct platform yekuita zvema tickets ball. Uri kungoona nyatso dziri kuitika. It's right. Ndachida kuti ndibike guys, asi pane kanyaya futi kana ndachida kuti ndiuye nenyaya yacho zvinhu zvachona guys. Pane nyaya yamai vayazve ndoidiko ndoita ndichibika here nemi. Pane nyaya yamai vaya ndachinoda kutaura nezvayo iyaya. Anditika pane mukadzi abvuna mwana akasiya avhuna mwana mumabhonzo. Alright, zvakafanana nenyaya yatinayo panapa. Anditika pana mai vandinavo panapa pavatumira picture yemwana ishi. Do you see the picture yemwana? Do you see the picture yemwana ishi? Mai avatumira picture yemwana uyu. Right, zvatingaita regai tikate tidzoke. Tifambe nenyaya iyi. Samantha, regai tikate tinzwe nyaya yamama afa. Vari kuti ndi stepmother ndambofungwa kuti ndi biological mother. Now it's making sense. Ndi stepmother mwana akavhunwa uyu. Saka regai tinzwe nyaya iyi. I don't worry, ichenderera mberi. Saka ndakutanga yemwana uyu tichibika, andika takuenda mukicheni mutichibika, andika tichitanga ipapo nyaya iyoyo, anditi tichibika tichitanga nyaya iyoyo, anditika right monzo noudza miti uko kwari kupopota kuti kwani nasimeli nyaya isi yako inene wandizoti kutopopotei kutoti chiti ngaede i-comment section yake yati tete midi vari kuti ed ndikati handisi kuvaona ndobva ndati ndakavabloka regai ndiva unblock, but sezvo vanga vasirivo vanga vauya vanhu vanga vachinyepa mucomment section. Tomorrow after 48 sura mangwana after 48 hours I'll simply block her again because ndandafunga kuti vari kuda kubatsirikawo panyaya ishi chete, vane muono wavo wavari kuda kuisa panyaya iyi. Saka aiwa ndizvozvo hapana zvapo nyaya andimaona. So guys musaenda ndakungodropa ndobva ndatanga imwe live andika yekuti tinzwe nezvemai vemwana ava kuti vari kuti chii because vari kutoti vakaripotawo kumapurisa andimaona, but hapana chokuitika. But handingasanganisi nyaya guys, handingasanganisi nyaya iyi nemwana uyu totoseparisa. Saka ndodropa ndodzoka ndika totanga futi.